Guys, ndikumbona kuti yabaya live here guys. Andisi kutomboona kuti yabaya live. Ndiri busy kutamuro. He? Kondagoona here guys. Kuti yatobaya live. Yaita here naikoni. Handiri kutozvipukuta ndagoona. Yes, Kanikunda, I missed you so much baby girl. I missed you so much. Hey. Taone kushanda. Yes, can kudzi mushonga. Zviri sei kudzi? Long time. Guys. Zvakaoma izvo zvimunoona kuti kana uri ofuka guys. Ndiri kubika mapoto ende magika. Zvakaoma. Iko zvino guys zvinhu zvacho zvasvika pakuoma manje. Ndiri kubika mapoto matatu guys kubva kuseni ndamuka kuseni kati kuma 11 ndakutanga live yangu. Ndizonyatsopedza ndodini kupi ndatirega ndimbotanga kuita thorough cleaning kitchen kunotozoona kuti panongotanga kutirega ndibate chinhu wani kuti yezvo ko zvamunotori netsvina wopedzapo wotirega ndichinatsa kubika ipapo ndiri kubika beef ndiri kubika chicken ndiri kubika slow cooker mune mazondo guys ini ndobika usavi hwakawanda munhu anosibika sadza everyday uyachibikira dedi abva kubasa abva kuchikoro iko zvinezvi zvakuonetsa manje. Saka ndatirega ndibike madhishi angu matatu eusavi iwe ndoti deep freezer iwe vonongouya achizvibikira sadza ravo handitika vanenge vongoti vakadzokawo kubasa vodi vozvibikira sadza ravo voga vodya havo at least usavi hunenge huripo noti ndaona kuti alright Kunda it's okay ndaona kuti panga pasina kumira zvakanaka ndatombopinda kana nefriji guys yanga yazara uyu yazara aizi yazara ndikatikani asanga ndiri busy guys zvindawa kuti ndoti makona ndingochida kubasa saka ndandawa kuti hazvina kumira zvakanaka paweekend ndine zvimaside hustle zvangu guys handingozati ndiri MC mozati ndiri motivational speaker muri chii saka thank you very much team UK nekundibhuka kwamuri kuita. Thank you guys. I want to thank you guys ndoda kutenda nekundipawo zvima extra money so thank you so much. Saka weekend Saturday ndiri kuno zvakaoma Saturday ndiri kunobuda kumarasta kukuya kumarasta kwake ndakaita zvokuinvite kwa guys. Ndaita zvokuinvite nevanhu vandisingazivi asi mazimba ari part of zvinhu izvozvo. Saka ndakainvite ikoko ndibva ndapiwa matiketi angu maviri. Saka Saturday ndiriko ikoko mukandionaona ndichingoti ndira kumarasta muna ndimhorosa guys ndendiriko. Then next week iyo ndichibuda ndakadai kwai kupi kwai kunonzi kui ndingozoisawo map guys handizivi kuti kunonzi kupi. Then iyo inotevera iyo musi wa16 zveiyo kwanzi kupi Exbury Ellsbury kupi ndichingoenda ndakadaro guys. Saka ndoda kutenda kuti vanhu vegwere muri seiko ndoda kutenda kuti kana Mwari vachida zvavo vanongozarura guys. Saka vari muUK vane mafunction avo aiwa chi-MC manyama chiri pano handitika tidedze tiye kofaisa zvinhu asi kana nda kudeedzai mandideedza guys muziva kuti be ready kuti ndinoenda kutora spotlight guys because indozofara ini zvozokuti munonyara magara pasi muchitika ende tinonyara ina hatina izvozvo guys tinotosumuka tichijamba maspika tese kuti tinenge tasvika panguva yekuti tifare handitika yes. Saka muri seiko guys ndanda kusuwai how are you guys naimine matambudziko kwafa here vanhu panhamo yandiri kuona yaitika iyo ndatoiona izvozvo anzi Ellsbury iyoyo maki kana uri potosangana ikoko kana kuri kudhuze nekwauri uri ipapo kuti we can meet there. I don't think they don't have a problem me bringing +1+2. I don't think they'll be having a problem. It's a calling. Thank you keeping up. Mwari kana achida kuvhura nongovhurirawo unongozvenge chitongofaya saizvozvo zvakaenda saizvozvo
saka yes hanzi vanogweri tiri right muri right here vanogweri ko vana madhuve muri right here nanenge vasina kumhorisa ya you okay vana madhuve guys ndisherewo ka live kune imwe page kumirai nditoinda nimbonoshare then iyo yazongobayika noti yabayika sei ndiri kuti ndotanga ndadai zvino yabva yatonobayika saka regai ndibve ndatongonoshare because kupage uku vanhu vanoda zvokutorangaridzwa otherwise right ndashare manje hesi gracious hesi kaniso ko bye how are you hanza pana kufiwa pana kufiwa asi muri kuona kuti mhepo dziri kusumuka guys mhepo dziri kusumuka August yakurumidza inguva yekunamata guys inguva yekunamata namatai August uno ari kusumuka nemhepo ipo paZimbabwe chaipo paZimbabwe pachezvapo chaipo kune maprofita ndotaura here ko indozoka kana ndadhomoka guys zvimwe zvinhu ndozokana ndangozodhomoka guys zvino zvakangooma paZimbabwe apa guys vanhu vari kuvhura machechi vamwe vane machechi mahombe ndo pavari kupira zvinhu zvavo izvi vachipirizika kuti machechi avo akure hanzi munoti machechi aya anozara zvokuti kuchinzi kunoitwa minana imwe yausingahwisisi kuchinzi kunoitwa chii handiti asi kana wangobuda muchechi ukachitai minana kurodhi minana haibudi minana guys haibudi saka ndiyo nguva iyoyo August uyu ndiyo nguva yekuti vanenge vachideura ropa kuita masacrifices avo marituals avo handimaona kuti zvikwanise kudini kuti zvinhu zvavo zvikwanise kufaya pane mazita makuru chaiwo ari paHarare apa handimaona ane nyaya dziri kungopiwavo asi ega titinei nazo handimaona asi ndechingoti guys ngwarirai be very careful iko zvino paunofamba uchidini chingotanga kutungamidzawo mberi kumwari if mwari kumberi sorry even uri kumba tungamidzawo mwari wako kumberi every time nokuti vanhu vari kushereketa kunze uko maticha tinopinda mazhinji aya namba yacho ndaonaiswa paindipi zviyatiza chaioni papa isa namba ndindoipina chaioni ndaindipi andimaona saka vanhu vari kubata panze apa andimachiona saka be very careful kumachechi makuru ukoko kwamunopinda uko kwatinoenda uko vakuru vemai kuti muzare muya kune zvinodhonza zvinoita kuti muzare zvinoitika zvizhinji zvinoitika be very careful guys handiti muchipinda mumakombi chaiwo ya mota yako chaiyo chingotiwo mwari ropa renyingoputirayiwo mota iyoyi yesi tinashi tiwane kufamba zvakanaka tichienda isi riri tichinge kwatiri kuinda koti kumamisha kwatinoberekwa chaiko kwamunoberekwa imi August ndo mwedzi unoitwa zvinhu zvakasiyana siyana muta ndindiregerera nepoti ndataura tichina chaivhara muzokondinyara tapedza life hanimoda kumusha kwencheko chaiko izvo zvizvi ndo time yekuti vamwe vanobika madoro ndo time inopirwa ndo time inonzi tikudeedza midzimu mumusha ndo inonzi time yekuti tikumutsa vakafa ndo time inonzi inorohwa makuva ndo time inonzi inotsipikwa imimi handimaona yesi anodiwa feni ndiyo time yacho August iyoyi kutanga pakati paJuly kusvika zvichienda kuna August. Saka be very, yes my Jeremiah, be very careful guys. Kune hondo dziri muchadenga dziri kutenderera dziri kusimuka dzamusingasi dzinobva nekupitsinda nekupi, asi hondo dzomuchadenga dzirimo. Munai kuti rodhi iyoyi kwaSeke iyi handizivi kuti vanonamata vacho demamboinamata kurodhi yekwaSeke yacho iyoyo handiona, because akuchazikani kuti zviri kufamba sei. Handiona unoona August mutarise guys, vazhinji venyu vakalenga muzvitarise panopera August apa muchaona zvinhu zvenyu zvichidzikira kudai. Vari kutaura ndimi vakalenga vai panopera August mutanga kuzvibvunza kuti basa rapera nemhaka yei, hauna chawakanganisa. August achipera kwanzi urwere mari uri kubata, kwanzi urwere mari kwangobata, pauya urwere mari kwangobata, pauya dambudziko, zvinhu zvakawanda zvakungotanga kucheka nokuti August uyu vanenge vatotanga kuita zvinhu zvavo, vanenge vachiita zvinhu zvenyu. Andika if you know kuti sometimes unenge usina kusimba, usina kuenda garamumba, usangofambe. Anditi nokuti tiri pahondo, ende hondo dzaunorwa nadzo haudzizivi. Mistake yatinoita majende kudai, kune vamwe vanorarama ndikutobhiliva nezvakasiyana nditi. Vamwe vanobhiliva nemishonga inovashandira, antimona. Vamwe vanobhiliva kuti saka vana vanobhiliva zvemishonga ava manje. Ukaona uko kwako uko vachikubatira mushonga usingazivi, iwo unobatawo yonogwidzana, iwo kundo kuda wakabatawo kuMozambique kana wakabatawo kuGhana haneno unokudubuka. Anti vashona. Saka nguva inoyi inguva yekuti imimi
mufugame pasi munamati, mumbosiya zvinhu zvakawanda wanda, mumbonamata pamunofamba pamunodini, mufambe muchiziva kuti Mwari ariko. Tinongotinamata kuti imo murodhi iyo iya yacho yekuseke yadai kunetsai kuti Mwari maaccident achona atonyanyisa kungodai accident hanzi ndaizviita basa raipera every August. Anditaura chokwadi izvi, handiri kutaura chokwadi, ndotara zvandoziva. August achingopera uchida kubasa kuda ungoona kukwai basa rapera ndaitei? Hapana. Uchibuda kwanza tichina mari, uchibuda kushoya mumwe munyowani uchiya kuti vakati havachina mari kundibhadhara sikwaiswa mumwe ari kubhadharwa nei. Hazviwisisiki zvinenge zvichiitika. Saka be very careful. Anyway, haisiro nyaya ndauya nayo, mirai ndivhare poto yangu. Nyanga ndapedza live kubika. Chakoninya kubika ndapedza live. Tokoninya kubika. Ndikambika madishi akawanda ndosa mfiriji. Saka guys, tatimbotaura nhasi. Tine nyaya zuva mazuva mashoma apfuura apa. Tiri pakati pekuita live yedu. Ndibva paya pakakwira mwana mukadzi wechidiki panapa. Ndiri kumutsvaga. Ndiri kumisira mategi mawati. Handisi kuziva kuti ari okay here. Neno ndanditori worried. Ndiri kumutsvaga kuti ndinzwe kuti ari right here because she didn't sound okay that day. Anga asiri kusaunda mushi. After akwira pano akati Sisimeli masiwo esai. Sisimeli tatine mari tachisevha nemurume. Akataura pavanhu saka ndongodzokodza zvaakataura. Anditi ndadzima takanga tisevha mari nemurume tanga tane 10,000 pounds yatanga takasevha tinayo muaccount. Ndobva murume ati ndichamboenda kumusha. Ndobva murume aenda kumusha. Murume aenda kumusha hanzi ndakazoona mapikicha. Murume achinoroora nemari iya. Imagine kuradza kwazvo guys. Muri kushanda ndi muri kuona kuti panhingikiri pamalive apa muri kuita zvokutondisuwa chaiko chaiko. Handimbatiki zvokumhanya. Unenge uchigara uri kokubasa. Anditi and then muchisevha mari yenyu. Ini zvandosara tinyaya dzokusevha mari nevarumedzi. Ita henyu. Hamene ita henyu. Hanimaona. And then wasevha mari yako uchiti muri kuita zvinhu zvenyu pamwe chete. Asi as usual murume anditi kwete vese vamwe akafanana naye iyu. Handitimaona. Oti ndichamboenda kumusha. Iwe anochanongochifungira kanongo chikuti ari kuenda kumusha kunoshanya yake. Kwani chaanodzoka. Kana adzoka mari yedu inenge chingori muaccount. And apa wewe unenge wavhuriswa account chinzitisa mari muaccount yemurume. Mukunteerera kama COS. Account yavhurwa nababa. Baba vachine chibaba chekuZimbabwe. Saka indavhura account mai mwana. Saka mari techisa muaccount mangu. Every month 500 pounds techisa muaccount mangu. Handiti ini nditochengeta. Mai ni hamuna chamunenge muchifungira. And hamuna chamakanganisa. You are being submissive to your husband. Mukuteerera murume wenyu. Handiti sokuti iBhayibheri rinoteera kuti murume ndio musoro wemba, ndio baba. Handiti muri kuteerera paya. Every month muchitora 500 yenyu muchikanda. Mava nemari yenyu. Baba voti ndichamboenda kumusha. Pane zvandiri kufambira ndodzoka. Ora zvakanaka utovaperekedza. Handiti kasauta kwakaita kuti ndakatonovakwidza. Akavakwidza zvakanaka nakachienda kumusha kuti vari kunoona vamweka. Handiti jiki boom. After a week or so, hona mapicture ari kutenderera. Handiti murume wako achirora mumwe mukadzi. Obvious ari kurora nemari iya yaka. Iye ndio mari yamamushandisa iyaye. Aiwa asi uyo mukomana webhosvo asi ndaona uyo ndanasa kuti akadziviwa kuAustralia. Ichitora ndeye mu-UK. Antimashona. Saka tinyatso sei umunyatso kuona guys kuti unofila sei. Akatadza kutaura mukadzi musiyo mwana wayo panapa. She couldn't speak. Anga kuchema. Enda akabva adonha palife panga akwira. Anga kuchema anga asisina kubatikana zvakanaka. So zvinhu zvimwe zvandaitaura musiro ndaikoramba ndichingotsikira ndingoti guys mu-UK mune zvinhu zvakawanda zviri kuitika. Zvikuru sei kuma-COS enda handi kutaura zvinhu zveva-20 years kana kuti vachi. Sorry henyu vakagara kudhara. Ingori techida kuzama kuisa difference. Kuti ma-20 years hakusi kutsvinyirai. Techida kuti pazame kuvere kuti techitaura nyaya yachona vanhu vazive kuti kutaura yevakare here kana kuti manyuwa. Ndosaka chiti ma-COS toti ma-20 years. Kwete kuti tinenge tichitsvinyirai. Nokuti vamwe havachifari zvokunzi ma-20 years. Handimaona.
Saka wona kuti although dziriko nyaya dzinouya hadzo dzema 20 years, I think, but ma 20 years they know how to what to tackle. Vanoziva nyika yavo kuti yavagara ma 15 20 years, vanoziva kuti nyika ine ma anti marriage spirits. Izvo ndakazviona ndochii chandakatanga kunotisa. Mune mweya usingade ma marriage. Ukaona wakabva kumusha nemurume wako, ukaona mukarova 5 years muri mese munomu, mukarova 5 years mukasvika pa 10 years, uzoti makunda, oziva kuti makunda, oziva kuti aiwa mapadarika. Nokuti mukatasa muno mu UK kune varume vakuru chaiko vakuru madhara ari muno. Hana vakadzi guys, hana vakadzi vazhinji. Mukafunga kuti panonga chema inbox achitaura kuti handa mukadzi pepe, kazhinji ani achitaura ndanzi ndakahurigwa nemukadzi, mukadzi akahura akainda. Iyoyo ndio excuse yavo. Mukadzi akahura akainda, hachatauri kuti aiwa ndakadzingwa neplastic reblack nemabhini nokuti ndakanga ndainya kuhura. Mukadzi akati yezvo hesijasi handingagari nemunhu akadai panorovai pasi, nokuti varume vacho kenihura vazhinji vari muno mu UK munomu. Varume vazhinji imi ma20 kana ndichitaura ndichinyepa iti ndiri kunyepa. Varume vazhinji muno ma 40 50 hana vakadzi. Hana vakadzi guys. Hana vakadzi guys. Ende mukatena ukachochera andakadzi setonga hakunyepa pamwe hava kunyepa, hana zveshuwa. Akadzingwa nebag neplastic neblack nemukadzi akabuda akainda, akadzibuda windi akainda. Havana vakadzi nenyaya yechihure. Pane mukadzi yakambo akataura pana kuti akandudza ndoga akataura pa live achiti ndakaenda ndikatevera murume wangu, ndaimutevera ndakanomira muflat. Aitaura pana pa live guys kana kuti ndaiudzwa ndoga nyaya. Hano shakusiya achiti murume wangu asi mu 20 years, achiti murume wangu aenda every day, aita girlfriend achinda, ndobva ndamutevera one day ndikagara pasi pa flat vachitokuvari musoro uku. Palive maiziva here nyaya guys, achiti ndaimira pasi ari kumusoro negirlfriend yake kusvika ndazoona kuti enough is enough, ndikaisa mumapepa uyu mumapepa eblack. UK varume madhara esayaya ndivana kuti madliwa havana. I think most of them, majority of them is avadi kushanda, vanenge vachida kuwana vakadzi vanovaitira zvese zvezviya, vanovaitira zvese. Kwanza zvakunonzi hakuna social life, chero kadzi hakuna social life chaiko asi time yekuhura havaishayi, nokuti it only takes 15 minutes kunohura. Ini guys kusira nezuro ndakakudzai ndikati atisviki nemusi Wednesday ndimangwana nezuro manheru ndichifonegwa Monday nemwe vachiti simelinda kuwebsite kwai nemusi Wednesday kune munhu achitaura kuti murume wangu ndakudzoka. Murume wangu akaenda Saturday, nhasi Monday akadzima phone ari kuZimfest izvozvi. Nhasi Monday iTuesday, nhasi achiri kuZimfest uko. Ndakazvitaura ini. Alright, muraindia neanda ndichavhura makosi botaura ndichavhura. Hanimona ndakazvitaura guys, mukana vakatenda ndikati Wednesday tichika Wednesday azvigoni because zvakaitika last year. Nezuro manheru one of our own akati simelinda kuhwaipa live, ndafunga kuti asi muri kutaura inini here. Murume wangu akaenda Saturday nanhasi achiri kuZimfest haasati adzoka, foni yake haisi kupinda. Ndikati kwa kunoripota kupolisa munhu akafa, zvikanzi akusati kwaita ripoti yataurwa kunzi kune munhu akafa kana kuti kudini, zvinoreva kuti ariko. Ndikati but imwe unoripota just kuva kusese zvikanzi handimbo ripoti because uchizva kuti ariko. Ndikati kwa kubasa zvikanzi atorovha kubasa. Nezuro Monday akarovha kubasa murume because mukadzi akafana kubasa kanzi tachitoda kuti tichivhuse kuti sei asina kutoda kuti asvika kubasa, akadzima phone. Wednesday asati asvika Wednesday ndimangwana ndakafonegwa zuro manheru ariko kuZimfest. Aiwa kamagika tikune akabva kumba kachidinda kuZimfest izvi. Zvinoreva kuti izvozvi asati adini adzokesa achiri kuZimfest, kadi kumba akabva achidinda kuZimfest. Saka kumbari kuzati ari kuZimfest. Hanimona. So kureva kuti akahukiwa hanzi haasi vamwe vakasungwa tsika munhu here. Kune vanhu vakasungwa. Handizivi. Kana muchiti kune vanhu vakasungwa pamwe kuda akasungwawo.
handizivi kana kuti munhu akasungwa pamwe kudari pane wakasungwa tingangomanya kutaura tisingazivi asi mukadziziva katoti ndikati zvikanzi handifoni ndikati nemhaka yezvikanzi nokuti mumadresum unodawo marogo zvisingabviri saka izvozvo hazvitoshamisi kuti handimaona ndikati ke wakadi kuinda naye handimaona zvikanzi handifaniri kuenda kunenge kune chaunganozviziva saka he takes advantage of that saka pomakavharigwa akesi zvokuchikwa kune vanhu vanonzi vakavharigwa asi tichazoona ndikaitiona kuti kana mapurisa anoramba kuti umufonere mhuri dzenye and then ndikaitigowa kuti kwakavharigwa kana kuti ari kupa si feedback ichangozodzoka pa hatizivi hanzi if he was ari ndozvo ndandobvunza kuti kana akasungwa havabvumidzwe here kuti vafonere mhuri dzavo nokuti iwe haana foni haisi kutopinda haana foni koyareceiva foni haisi kubasa hakuna vanoti munhu ari kumba riga arobva kubasa saka hatichaziviwo kuti munhu ari papi zvisinei tichazongokudzai kana adzoka kuti wakazodzoka handimaona kwaenda handiripi kana azotaura kuti kwaenda handiri kupi right asi nyaya yatauya nayo guys inyaya inogona kuita sensitive kune vamwe nokuti vamwe vari kuzvirarama guys nyanya vamwe vedu abiya yedu maCOS akauya varume vari kunetsa mudzimba vamwe vari kuti varume havasirivo vari kunetsa vakadzi ndo vari kutinetsa ndo zvakataurawo vamwe hanzvadzi vachinditi sisimeli inini ndandisina intention yekuti ndiite zvepanze asi mukadzi kubva zvatauya kuUK mukadzi akapanduka apanduka zvekuti chero mumba achandionese murume tatongoinzana anenge achingodi akataura zvakawanda saka izvi zvakanditumawo kuti ndiwanewo pisi kunze ndikati saka pisi makaiwana kupi zvikanzi ndakanyengawo mumwe munhu ndakanyenga ndikati makanyenga munhu upi muCOS yese Lucinda makanyenga muCOS here kana kuti makanyengawo asi kuti hake handichatauri zvakawanda asi kuti hake haana kunyenga muCOS akanyengawo chi vagara vari muno akati ndimai vechikuru asi ndinopiwa respect ndozvaakataura akati ndimai vechikuru chaivo asi nditori happy because pandinosvika ndinopiwa respect zvinhu zvese zvinenge zvakabata ndikati saka iwewo uri kungoda kuti upiwe mari namai ava hapana chimwe chauri kuda kauchi zvinhu zvakabatanawo kurevei uri kurevei iwe indakabva kuti zvikubatana kwezvinhu nechomwoyo uri munhu mukuru unenge uchiziva kuti zvinhu zvese zvinenge zviri bho haabvunze kuti bill kana kuti chii right saka ndinoda kumbovhurira handitika kwai kana foni saka foni kana yakabiwa kupa hauchakuzivi here atisati handizivi guys asati tanzwa kuti bhuti handisati handizivi handivaitodanda kumusha handizivi ini bhuti vai handisati ndavafonera ndichavafonera hangu ndogona kuvafonera dandipi palife nhasi tiwe kuti zvakufamba sei handizoziva ngwa sorry handina hangu kuvafonera kuti ndinzwe nda kusafona apa right saka ndochi dzimwe dzenyaya dziripo dzatoda kuti tinzwe nhasi hanzi vaudze vatsanyire imba yavo kana munhu azokuvinga auzodaro wangu auzotauri uchidaro kana munhu auyawo achikutaurirawo anongosimbatizawo naye uchimuonesawo vanenge uchimuonesa animaona right saka guys ndoda kuti tinzwe varimo mukati memaCOS handitika how are you holding up kwenyu kuri sei are you guys in good books because I've heard vakadzi vakawanda varume vakanda kutora advantage of vakadziwo vacho vanzomutorawo futi advantage of varume ndochokwadi let's talk sweet hatisi kuti kudii kana kuti kudini but varume uku kwai handisi kuziva kuti I don't know kuti ndichusha kuti zviri kuda munhu ari mazviri auya atiudze anonyatsokuisisa kuti kunyika kwacho kukocho kuti mabva mapisa nedzimba dzenyu muno handitika kuAfrica hakuna kwakusinganyengi vanhu kusei musina kupisa dzimba dzenyu kuAfrica mawoputsira muno nemakai why makuzoputsira muno kuAfrica maingonyenga wani hamuna kuputsa wani why kuzoputsa masvika muno zviri kufamba sei varume vari kuenda norora kuZimbabwe ndisingazozivi kuti kana aroora kuZimbabwe takatohwawo musiyana Sabina achiti kwanzi zvinoita anotsvaga COS rake because ini zvaindinetsa kuti nokuti haisi kese yekutanga kai yekunzwa kuti kwai murume aenda kanorora kumwe muZimbabwe yakauya nemukadzi kunoko saka zvaindinetsa kuti anogonorora sei kana anouya naye sei munhu wacho iye ari paCOS remumwe kusvikira Sabina musiya zvisanangura kuti aiwa anotsvaga COS rake paCOS rake obva ati opa mari dzenze kuti takatosiyana nemunhu saka anobvumidza kunorora pati
masiwo ese aiko zvino guys apinzi munhu ka saka panofamba sei because masiwo ese aiko zvino ayo. And so we do advise. Yes, we do. We advise both. Kuti fuga mimi na mati no advise both is. Ni varume towards one kuti na mati bai. Hanizo ziva kuti sezvo masiwo esaya ari kunzi vanopuwa masponsorship iko zvine zvavawi ne dependents saka vanozodiya akuda pane a way around that. I don't know. Right, saka vari kufuda kufona masiwo esi. Tell us how are you holding up kudzimba kuri boy here. Zviri sei ne varume venyu. Mugere boy here kana kuti muri kuitigwa idiwo madanhai amuri kudai kuitigwa ne varume venyu asi kokuti muinde kokutangira kuti motanga papi amuna chamuri kuziva motangira papi modini nguva yekuti mufone pa nguva ino yanzi ari kupinza vanhu tetemeli hamusi kuziva ino mokasvika nezuro neCOS. Air Force sure here COS legacy nyuwani iri saka hari munona ndime information yekuti jambo yatsingasii kwanza ari kupinza vanhu kwai kune vakadosvika suru saka handiziviwo saka vanoziva zvavari kuita guys but zvinhu zvakangooma guys wakapinzwa muno munyika nemukadzi neCOS remukadzi wasvika munomu wakutsvaga nako COS wakunorora mwe mukadzi wakumupinza mukati menyika guys ini zvinobuda wei pamuri muchizvionawo guys zvinoita here alright. Air Force okay right fona yenyu guys panapa we don't judge we listen we don't judge fona itinzwe kana varume venyu vachida kuti tinovagura makumbo tichaenda kuti tonovagogodza zvigogodzo manisi anditika hanzi kudzimba akusi right inida kundikana ndemumwe ushu ari kunyora hanzi alright chifona itinzwe dambudziko riri papi maybe tikakomba hanzi rume rimwe harikombi churu ndizvo harikombi churu asi tikakomba marume akakomba churu ari maviri matatu churu chinogona kupwanyika saka fona itinzwe chifona itinzwe kuti timbonzwawo kune vamwe pamwe pane chinhu chidiki diki chinenge chichingo amen chatisiri nyatsokuona saka fona itinzwe guys tinzwe kuti zviri kufamba sei what is going on esinoita mutenda kuti chiri kuitika zviri kufamba sei anzi pane kodi inobvumidza kupinda independent ine higher salary saka iya ameno atizoziva kuti pamwe udane ngazowana vasari ne higher salary iyoyo amen handisi kuziva saka fona guys tinzwe fona itinzwe kuti kumba kwamuri kuti akunamira zvakanaka ora iti be it COS be it hausi COS uri kwauri kumba kwacho kuri kungonetsa dambudziko rero rinenge rine mumwe munhu andika tinzwe tionesanewo tinzwe tionesane pamwe chinhu chidiki pamwe ndiwo uri kutodza kutonyatsa kungoona kutongoita miss the point tinione kuti zviri kufamba sei titangire ipapo tinzwe kuti zvakamira sei fona itinzwe fona fona itinzwe Melissa Jones akati akandisira message ina ndione message yake akati message yangu yakafanana nemukadzi yeyo kufona ina ndisikuiona ini message yacho kuti akanga yaisa ikavhurwa nemwe admin saka ndichaioni handichasivi kana yakanga yaisa ikavhurwa nemwe admin that means inenge yakuda kutsvagwa handitoioni because ndenge chingwasima kuti message yakatoverengwa kudhara right fona itioneka guys muri kuri boy here kudzimba kwai varume vakabva kuna Mwari vanowanikwa here vamwe vanoti variko vamwe vanodaro kuti vakabva kuna Mwari varume variko tongowawo mwachidaro iseda hatizvizivi tongowawo isitongozati vedu vakabva kuna Satani isu hatizoziviwo heduwo vamwe tongowawo vachiti isu tiri happy vedu varume vakabva kuna Mwari totofarirawo vamwe vedu vane varume vavo vakabva kuna Mwari isu tongozati vedu vakauya vari mubhutsi yaSatani zvatongoziva ameno vamwe vakabva meno vane nyasha dzavo dzakandorikwa naMwari right fona itinzwe guys fona itinzwe okay ndikuti tere koli yako yanga chifona
Poshano uruseke. Hello, Kola. Kola, hello. Hello, sis man. Yes, how are you? I'm in the report. Ingena yangu sisimela ndinanye ku UK but nini similarity nyaye ku UK. Ekuti pane vanhu vari ku UK ivava. Pane murume akaenda ku UK mai vanje then nendiri ku SA. Then vafonera murume wangu ari kokoko asina kundiudza. Kwakuti hanzi muri wakuudza murume wangu kuti ada kuti auye negriking ne-fake marriage. Amutsvagire munhu ane COS kubva ku mira mninongo uri kuti murume wako akafonegwa neumwe munhurume ari ku UK akaenda mai manje shamwari yake okay. Saka vakabva vatoronga kuti takandokutsvagira then osvikira kuno kunenge kutogara nemari yacho zvese everything nezvokwira ndege everything yatingazivi. Okay. So nekuzofambawo kwenguva zvinongoita mwari zvotinenge tingonamatawo akabva angoti murume wangu hello takatera. Saka akazoti umwe musi vachifonera mhanditi nandafunga kuenda ku UK but unenge uchiuya uri sevhizita kusiri mukadzi wangu. Ndakati kondobauya ndisiri mukadzi wako sei? Zvikanzi because ndinenge ndane mumwe mukadzi. Ndikati like seriously? Zvikanzi ndikati ndobva akata phone. So I had to kuramba ndichipa pressurize kuti taura naye. Ndobva azotaura naye handiti handisi kuda consent yako yekubvuma kuti uuye kunoko kana kuti usauye kunoko ndozvandava kutoita inini. Kuda kana kusada, that is what I'm going to do. Kutoenda ku UK ndobva ndatomuti okay ndikuziva bo ini vandambudza ndikamuti munhu ari kukuitiudza zvizozvozvo ndiani bvaaramba kuti aone kuti shamwari yake but inini ndega ndakabva ndazviziva kuti shamwari yake iri kumupa pressure cause ndienda kumutumira tumotikari kuti kunoko kunoraramika kunoraramika. Saka even right now sisimili I'm going through a lot nenyaya yekuti ndikuchienda ku UK whether kudana nakusada ende asi pamba panapa zvokuti ndokwanisa control kuti ndione phone yake. Ari kupi? Like no usatiudza nzvimbo yaari chaichaiyo. I mean like kuti kana uchiti hapo ari kune imwe nyika here kana kuti ari imwe kune kwakushandira. Mwanangu ari kushandira. Anoshandira kwako achiuya anopota chiyakumba. Mazana haasi kuuya but anouya hake but zvipanapa nepapapa. Saka shamwari yake iyo ndoyekumupa pressure. Saka I hate to call that shamwari yacho ndichimubvunza kuti ko iwewe you know kuti ndiriko makatadza nei kuuya kuzondisi makatadza nei kuuya kuzotaura nyaya iyi semuri mukadzi pamwe chete muchifonera zvinanzi mukadzi wachiona akaendesa murume ikoko akabva adaira foni akati you are not supposed to know this. Ndikatsika uri kufanira kuti imba yangu iparare rini because uda kuprova point yekuti zvanzi because murume wenyu akandibatsa dziso ndira kuda payback zvinhu zvaakandiita ndikada kuti payback zvekuda kuparidza imba yangu zvekunoudza murume wangu ku UK ikoko kusina kundiudza. Ko kana mukadzi uchana achitanzi you are not supposed to know about this anenge achireve? Handinoziva. Are you married like kupiswa mari nemurume uyu? Mune vana vangani? One. Ko like alright mira wati ari kushandira kune imwe nzvimbo ati but hachauyi anouya apo neapo ari kubhadharira rende yenyu chikafu chenyu here muri kudana naye kana kuti kwaari futi kwatove nezvimwe zviri kwewo? Anouya kumba anoita zvese sese anoti simili ndozokufonera ndisika kuti anogona kunga uchinzwa kuti alright okay. Saka izvozvi ari murodhi yekuda kuenda ku UK adonhasandanzwa ati anenge amuona anzi ari pano nai Jesu wangu. Nai bamnini kana muri pano makanditarisa ndo zvinoitwa here kana muchida kuenda ku UK? Sezvo kwai muri pano ndo zvinoitwa here kuti munobva mati mimi kumukadzi ndakutoenda handini consent yako
muchinyiudzwa nemurume ari kukuudzai kuti uyai kunoraramika. Muri kuziva here vamwe vari kudzokera kuAfrica ikoko? Muri kuziva kuti vamwe vari kukwira kudzokera kuAfrica nemhuri dzavo kutooneka chaiko? Saka mukadzi kana muchinzi imi bati mukadzi wenyati muri kuuya nefake marriage. Saka kana iri fake marriage yamuri kuuya nayo, mukadzi muri kuzotaurira Tanzania ari visit. Habva zvakaoma sikana. Ha zvakaoma sikana. Adaira hanzi ndakarora. But anenge aona mu-comment section pane zvaona. Ha zvakaoma. Saka mododa kutosiya mapopcorn yaimba kuti moenda kunogara moenda kuUK. Havazvizivi Jeanette kuti UK yacho haisi UK yakudhara yayo. Ameno kuti ndutusha kuti vachitoshandisa tanzi kunoraramika kuAfrica vairarama sei. Kuna kuti vaitotambura kazvototambura zvoti vatoti kunoku kunotoraramika zvokutoti asiye mhuri yake auye kunoku. Hanzi najina masiyo isati paradzimba dzaparara. Zvakaoma. Right, vamwe fonai tinzweni. Fonai tinzwe. Mwana mudiki uyu anotone mwana wani. Muri kuona kuti akuti ndine mwana wani. Mwana mudiki. Asi tsekwende atori she's going through a lot right now as we speak. Nekuda kwemurume wake ari kutonzi chiuya kuUK. Nayo shamwari muparadzi chaiyo maradzi yeshamwari. But shamwari gari kuti izowana simba rekuti iudze murume womunhu kuti uya kunoku uzodai. Hapana chanenge kambodzwa nemurume here. Hapana chakambodzwa nemurume here about mukadzi, because unowana nesimba rekuti tanyanga kujamba protocol. Hanzi murume asauza lakandana nefriend. Ko uya kudanza akadavira phone mukadzi umwe. Wari kunza daira phone. Mwe mukadzi uyu ari kunza akadaira phone. Manje adona tichakwanisa kumubvunza. Adona. Zvakaoma. Right, fonai tinzwe. Vamwe fonai tinzwe guys. Haya. Zvosiwo secho nechinzira yaranaka zviruya zviroparadza zvekudai. Zvacho hazvichaenza kusikawo futi. Hey. Right. Fonai guys, mwari potone musangana we are going through a lot, musangana one zvakawanda okudzimba dzenyu kumarriage nekuda kwevarume vaminawo ava. Fonai tinzwe. Fonai tinzwe guys. Hanzi murume chende singarespecti mukadzi. Maidzembe vangani vari vanorespecti vakadzi. Titoverenga isi tikatowana 3% chai. Akarongerwa mumwe mukadzi. Akarongerwa mukadzi. Yes my gun. Akarongerwa mukadzi kana kuti zviri kutaurwa nevamwe kuti vanogona kuve murume uyu nemurume uyu vachitodanana. Ani munozati vazano guys ngochanidzogara nevakadzi. Ani munozati muchanidzogara nevakadzi guys. Ngochanidzogara nevakadzi kutoita mwana. Ninyaya kuti society yedu kazvinhu zvazvibvumidzwe. Asi anenge ane munhu wake chaiye wanenge achidanana chaiye variko chaiko. Varimo vanogara nengochani mucomment section. Andozati murume wangu ndinorohwa kumanyuwa. Asi vagere mubamba vanotora nevana. Ende vamwe vakatotaurirana vakatouzana kuti unongona kuda kuita yaunoita. Asi usati nyika. Handidi kusekesa nenyika pano nokuti unosika mwari murume wangu. Vanenge vakarorana kuvhara nyika. Guys. Vanenge vakarorana kuvhara nyika. Zvakaoma. Right. Afona big items. Zvakaoma. Hello dear. Hello sis. Yes. Ndafunga kuti wamuona mu comment section or something. Ariko. Kana ari mundu zvakezvo ngangozvinhu zvake nokuda kutomutuka. Ndazomubvunza kasi ndakazofona murume waya. Ndazomubvunza murume waya akati inini I was trying kuti kana ndakambotsvakirwa basa nemurume waya I was trying to turn the favor. Ndakati but I'm trying to turn the favor when you know I'm there. Ndo zvandakangono do the best chichi munamtika but the best yenyuka is breaking my marriage.
from the day randakamuconfronta sismail up to now murume wangu hatauri nini. But are you sure kuti ari kuita? Handisi kuziva kasismail because haasi panapa. Mapepa ake hausi kumba kweli? Madocuments? Anawo. Anofamba nawo? Zvakataurika rini zvokuti auye kuUK? Ine kutozozvinzwa atozozvinzwa kero zvekuti unokutongodabatawo munhu ozokonfranta kwauri. Asi kwainzi kuda kuti auye nefake marriage ati that means fake marriage inoitwa kuZimbabwe. Akamboenda here kuZimbabwe? Akatanzi because iye kuti matauro achandaichanzi murume wenyu pandakamuudza kuti unogona kutamba utofewo kuti mukwanise kuuya kuno murume wacho akati no ukwanise autaura mukadzi wangu zvekuti atsvage murume inini zimwewo kamsi. Saka akaenda here akamboenda here kuZimbabwe? Asati. Saka that means mchata asati waitwaka? Asati aira but kune uya akatomuoffer everything even varemo kuisa take everything akatomuoffer. But siyo risira chanaro here. Arikuzanoya nemarriage, okay. Munhu wacho wemarriage aripo? Anenge ariko kwazosona so anoziva hama dzake dzinoita izvozvo I think so. Mukadzi ndiye akatoipa. Unomuziva iwe? Mukadzi wacho? Unotibvumira here kuti kana watipa detail mukadzi utimbomubvunza kuti ari kumbonyazozama kuita sei? Because ai wakaona munin'ina wangu ka adona anoita achityawo futi ipapa ndo pane dambudziko rekuti munenge muchiotya guys. Nokuti kana zvichinge zvadai so anditi kana zvichinge zvadai so handiaudza uyu twadzi hama dzangu zvadzinoita dzokupinza vanhu zvinhu izvi zvedai zvokudai izvi anomaona. Saka anogoda kukonfrontiwa mukadzi kuti zvokuda kupinza woputsa dzimba dzavanhu nekuti uda kupinza murume uyu ko wadi kutsvaka mwanda kupinza vapinzwa ati ndoda kupinzwa here. Munhu wemarriage ariko munhu wemarriage atori kwa mutikuza chidanzikwa yakaoffiwa everything. Hakuna chakambooffiwa everything. Munhu wemarriage atori paruda murume. Pane munhu akati nditsvagire murume nditsvagire murume kuAfrica ndomuunza. Hakuna chinooffiwa guys. Ndiani munhu anokuoffera mari yetiketi agokuoffera accommodation and everything. Game rakatorongwa iri. Shamwari iyi yakati kune munhu akatouza nditsvagire murume ndomuunza inini oita murume wangu. Hapachadi secret apa. Problem ndekuti vanhu vanotoita secret. Apa pachadi secret apa kana uchida marriage yako zvinandi scatter so that he stays there in Africa. Scatter ndo zvatoveva pa guys amene kuti oramba anongosiwa still. Kana mushamwari ndikukunze kushamwari yake ine mukadzi ndiyakuronga mukadzi ane shamwari ini ndine umwe mukadzi bro wangu mumwe pana mudiaries hasi musiwo esi futi ndevakare akandisisimeni ndikuda murume chaiye antika wokuti ndinotomuunza mukuno kwasi ndoda murume anondirespecta murume kuti tinotogara zvakanaka tinotororana. Saka munoti ndinotori neofa iyoyo munhu akadaro kuseri ndine ofa iyoyo ndine ofa yandinayo yabhuru wangu ari mudiaries ari kuseri akatondidaro ndikutsvaga ndikutsvaga murume saka ndomuunza inini. Anomaona ndiritori neofa yakadaro saka zvinhu zvokutoti zvinenge zvitori zviriko. Marriage yachapasisina apa but guys munoziva chezvakangodaro hazvo but ameno guys amen guys anoona kuti ndipa live yacho nditaura zvoti ndipewo namba dzamadzama nguva isongaswege kundikumbira kuna ndipa live wakukumbira namba yamadzama ndiripa live guys musadaro manini zvakaoma amen. Fonai guys vari kuoda kufona utinzwe ndikeli hachadi no problem asinozvidira jecha kana ndiri inini kana singasandi no problem but I will scatter. You won't go there. Torega kudana naye hauchandidi urimo urirombe msouth Africa imwe ndinondirirombe msouth Africa imwe mutose scatter.
iwe ndiwo woenda kuhani osiya wanichepedza nemwana chitambura mwana wako, iwe woenda kunochengetwa uchigara zvakanaka kuUK. Hazviti. Hauindi. You won't go there. Tinotambura tise muSA imomo, hauindi. Ameno guys, mune moyo kanaka mutoperedza kunokura negative chikwira imuindi. Ina hakuindwi, haikwigwi ndege. Uchindege. Totambura tise muSA imomo, uri kwako ndiri kwangu. Andizivi, right? Fona iwa mwari potinzwe. Fona iwa mwari potinzwe kudzimba kuti kukamira sei, whether uri COS racho kana kuti hausi. Fona itinzwe kuti kuri sei kwenyu. Hey guys, iwa vanosiya vasikata wani varume guys. Panosiya kumitisa paya okuramba, okusiya, okutiza. Anokusiya usina kana pekutangira murume. Ndiani akambosiyiwa achinzi kusira 50,000 each sara uchiona pekutangira. Anobuda murume agokusiya kana usina chikafu chaicho achinda kunotanga life. Andika achizota ushandi. Iwo onzi kana asingasadi chisiya zvakadaro ngomusiya aende. No, scatter. Haindi. Togara muAfrica tese uchishanda muAfrica chikwangwa yawo chirimo tese momo. Simple. Ndo yacho anengacheuka yakasasa cheuki. Anengasasa cheuki. Handingambomurega achinda guys. Kuinda kuti ayesa kukuvhairira. Ungati ari kumuvhairira iko zvino vari vese muSA umu asati ave nemari yacho. Kokuzotikana azokwira iyo ndege. Chimboindepiko. Skata, mimi wangu skata kola devara mkoto before zvainda varisa zvivharise muri maoko chiramba naye musukafika ikoko musha kwa makasangana murambandira neikoko mutambura ikoko mune matambura mwari musoweto mwari kulipopo muri moso South Africa tambura imomo kana zvainga kunitsa muchibatsirana kuti mwana akawana 50 rand otumira mwana uyo kana muchibatsirana imomo ada kuenda kukupi wada kuenda chikusiya amen. Right, what about Ramada Fona guys tinzwe? Tanzania. Tukusha toshudisa tsikuti ini kana usikasanida pala chakaipa. But I want vairika zvokuti ndakuenda kuUK over andisiya because of the UK. Waifa ngokutiramba kwasina kunudza nyaya yeUK. Wanzo ngomenjera zvokuti kanzi ndakunorora mukadzi kuUK auskata. Tinotorambana asi tiri muSA imomo tose. Move on with your life muSA imomo. Indito move on with my life ndiri muSA imomo. Simple. Hakuna unoenda kuUK. Hakuna unokwira ndege achienda kuUK. Kurambana kuriko. Asi hakuna unoenda kuUK. Tingasura chidi. Esi mamuzingala rimurise. Tingasura chinesa takadara na South Africa ka iwo kuona kana kuinda uda kundisana chambra nemwana hawinji torambana togara South Africa mumotese iwo uri kuna Limpopo indiri ku North West. Simple. Zvatopera lava toziva kwete uda kuita selfishness kuti iwo wanigwa mukadzi ukunzwa uda kuti kuwani kuchanikwa mukadzi uda kundisiya kuti unotowanigwa mukadzi ndisana chambra nemwana azvikwezvo. Unfortunately, people are allowed to what nikusatosangana neginda Korea rinonyatsa kukumbira kuti haukuindi tambura uri mujoni ndichitambura ndiri mujoni momotese zviri nani ndiwo kuti wadzokera kuZimbabwe. Nai guys, zviri nani ndiwo kuti wadzokera kuZimbabwe ndoti ndiwo kuti wakwira ndege uchida kuchando kana ndimiwo guys avaichokwadi. Zviri nani ndiwo kuti zvarema wati ndakudzokera kumusha abo haiwa pana chakaipa bo. Kwete kuti uda kukwira ndege kukwira Emirates uchienda kuUK. Hazviti guys. Hazviti. Hey mom smash ya muri say thank you the 50 stars. Thank you. Hazvibudi. Munhu ngaagare pa ground. Titambure tose. One who process and tell wakazi they don't mind to ship. Unogona daskata but one who process. Ndinomboskata dia. Ndinomboskata mira choni. Right, pane munaisa audio. Lega itinzwe audio iyi. Okay, atinzwe UK. Inda koyo ndine dependent my partner, my husband. Thank you today. Atidi kunyepa relocation is not easy, especially tishuya kuno kuma first world countries. Unanenga jera uti kune musikana wabasa zvimwe zvinhu chachicha ichi kuti musikana wabasa
and taiwana time yakawanda tese, which is not the same here. Mukugarisana hongo pane zvainoitsoma up and downs, but chandaingozoti nomwe ndoti munhu wangu anenge ariwo remorseful kana atadza akanganisa, will talk about it. Handidi kumbonyepa makosi. We really need each other, unless kana munhu wako ari abusive emotionally, physically, nokuzohurawo izvo zvinonetsa. Ina hangu handinazvo kuhura zvandakabata, but ndakaona anga kunyanya kuita shamwari dzechidzimai. And shamwari idzi dzaiposta mastatus asingaite isisimeri, munhu akashama achinyora zvokuti I want a man who fuck me. Ndikati muuk ipo kuti tinobatisana mafonde. So mubvunza ndikati ishamwari rudzwai dzakadai, handidi kana kudziona ishamwari rudzwai dzakadai. So nokuti ndoda kungotenda hangu, of course it's not all rosy, but nokuti munhu anokunzwawo, we managed to delete and block those kind of friends. Kana azoita hake chifoni chake chepaside ameno, but tiri kumboedza kuti transparent to each other and tikataurana tikaonesana. And one of the most things andiri kuona chiri kutiparadza makosi, we no longer find time together, but should be a quality time together. Saka it's something we should have to do. Let's create our quality time together. Let's be best friends. Like to do most of our things together. Whenever we can, we might be eating bad thing together, taking a walk, going to the shops. We are now trying to kuvharawo maburi kozi miedzo yakawanda munyika munomu, and vari pari pakutotsvaga zveshuwa, vakatomirira, vari kutoda, vanototora. Umwe murume anenge asinawo that spirit, kwozoito vagara havakanga vainese that spirit. But I feel that it's high time, even nesu vakadzi nevarume vedu, let's sit down, let's go back to the drawing board. Toonesana zvinoita kuti imba imire, imba ishande, toshandirana pamwe. Thank you, Pamela. I know kuti hatifanira kusita blinded sevakadzi, kozi vamwe varume vanotanga kuspenda zvisinganzwisisiki. But kana achinzwisisa budget together, save the money together. Zvichinotooneka kuti wewe apa income yedu iyi, ma-expenses edu aya, you've contributed this much. These are the expenses. This is how much you are saving. Kana iri joint account savings, then but you clearly know kuti iwewe the contribution to the saving yawakaisa is this much. Zvinhu zvinge zviri transparent, because pamari apa nepakuhorerana zvaparadza dzimba, it's so sad. Ndikuona uyu hanzi tiri kuzama. Chindiudzai, vana vakabva kuAfrica vakaroorana. Handika munomu makuda kuzama kuti muda kudanana muno kuAfrica mamusingadanani here. Chanyanya kuita kuti right now, guys, let's be realistic here. Chanyanya kuita kuti right now munyanya kuita choni teki. Mamsingazviti kuAfrica. Chii chanyanya kunetsa apa? Chii chanyanya kunetsa? Mamunza muningi wangu ataura apa. Hanzi chero pamari. Munira. Do it your own risk. Iyo yepamari yo, do it your own risk. Kwanzi pamari ndinotoisa mari pamwe chete ndichitotaura chiyangu ndaisa mari yakati. Maybe inyaya kuti ndinyanya kudzinzwa nyaya idzi dziri kuenda masiwo ezi kuseriko. Ndikunyanya kudzinzwa. Maybe. Sokuti mari yaenda. Makanga mwachazoro nehope musuno uyu mwana we 30,000 ukuya kachima palive apa guys. 30,000 pounds musuno uyu ukuya kachima palive apa. Murume abuda ne 30,000 akazama kufona kubenki kati atikuzivisu. Zvokuti maita joint account, we don't know you. Account ndiye client yedu. Thank you Jeanette. Ndiye client 30,000 ikarowa pa murume akabuda ne 30,000 akataka kusara chitanga kuti 1. Murume arowa pa 30,000. Totanga kuunganidza futi pamwe chete. Nai guys, ini ndinoda kungova sorry yenyu. Varume ari pana pamusandivenge please. Handisi kunyengera vakadzi venyu. Ndiri kungovaonesa. Handika musazoti kwa mnyinyi mamnyingwa na simeni, ndiri kungovaonesa. Ukana une account yako yeku Lloyds Bank, kana kuti yeku Halifax, kana kuti yeku Barclays, handiti mabanki iwayo handika anokupa ma-option eku save mari yako imomo. Handiti anokupa option eku save mari wega unoita debit order unochida kuti every month batai 300, batai 500. Handika kune inonzi Clarity, kune inonzi savings account, kune inonzi indikutaura kubhenkira ndinobhenka. Andimona kune inonzi iwo chuchuza wega kuti ndinoda kuenda kunoisha, ndinoda kuseva mari nenzira iyi. Choro monzo chaiyo guys, monzo bhenkiria rine chi savings zvimapoti zvirimo mukati memwe. Andimona saka ndinokozonzika tisanganise mari nezviri kuitika izvi guys. Hanzi saka imimi mari
tafadzwa no handisi kutomba kunyepera no. I'm doing my own savings, he's doing his own savings. Kutaura chokwadi handidi kutaura zvinhu zvokuti ndinozotara ndichinyepera munhu chiti zvipo ndogona kutaridza chinongodhofera ndikutsa life ndogona kuti kutaridza notonyatsa kuona kuti simeni savings yavo iyo iri kudai handika. Of course vakati ndoda mari kana vatapira ndipapa ngwani pamari yangu ivanoseva vanotaura kuti ndikuita zvinhu ndotenga zvakati ndoita zvakati ndoita zvakati ndendishoziya but zvokuti tibatanidze mari inangu handina kuda kuita izvozvo. Ndakavhura yangu savings account yakanangana neni inodedza ini handika. Zvokuti chipepa chinotouya chine zita rangu handiti chinodouya nezita rangu chipepa chechinhu chekusavings kuti mari yenyu kudai zvimapesendeji zvezvo zvinenge zvichoedzoka nendichidoona ndoga. Kana tichida kuita zvinhu zvedu project pamwe chete handika tochitanga kuita pamwe chete handiti handiti mune mari yakati handiti mune mari yakati chatisani titeika muparuda mari tichitanga kuita kukana mangwana vakafuma tuti izvo zvindakaisa mari handika takasevha mari ndakaisa mari ndikuisa mari kwakaunti kwavo ndivakuseva handiti ndio baba ndikusevha mari kwakaunti kwavo vakaona pamera tayo vakunogara kwapamira bhengi ravanoshandisa mari iri makaunti mavo izita ravo yakaunti yavo inandozikamwiko pazanodla mari yangu kaenda ishandira indivana ndinozoiklema kupi murume vanofamba vakaenda kwapamira zambira mangwana ndorimi. Halo kola. Hello. Yes, muri sei kwanzi mabhuzi miraikoni hanzi komabhuzi modini vanobhadhara hatisi ndibaba vemba mabhuzi vanobhadhara ndibaba vemba vanobhadhara mabhuzi vakaita kuti mabhuzi moita sei vanobhadhara mabhuzi zvendozongobatsirawo panobatsirawo vanobhadhara mabhuzi ndibaba vemba retinoda kubhadha kwaka mabhuzi adabhadha kwazobatsirawo panobatsirawo. Izvi zvinhu munin'ina wangu hazvise straightforward as you are putting it. Marriage haina recipe. And marriage haina kwaningi kunoitika zvakati. Saka each person should view their marriage as an individual person. Hakuna vanhu vakafanana. What you are doing zvekuti unoita zvako uchisevha mari yako uchiita sei it works for you. Zvoendawo nekuti handiti vanhu vanoroorwa vamwe like as in shoko ramwari rinoti chii mofamba neshoko ramwari chako ndechangu changu ndechako handiti. Kana semataura ari kuita kana wakambotsva kana wakaona vamwe vakambotsva but my request is kuti everybody should view their marriage differently. Havafaniri kuti nekuti uyu zvamuitikira zvakati. Yes, mabenchmark. Yes, mabenchmark aripo ekuti varume vanodai but not all of them. Variko varume mapenzi variko vakadzi mapenzi variko kwoitawo vamwe vachiri macouples ekuti you plan together. You put money in the same tin. You put money in the same pot. You discuss kuti mari itoifambisa sei toita sei. Ende zvochibvawo nekuti pamakabva kumba like zvataura amaverengera nenkiri yakeyo ataura kuti we are trying, we are whatever. Yes, let her try because zvinhu zvachinja from pavakanga vari. She wants to maintain her marriage. She wants to maintain imba yake. Saka if that is working for her zvekutraya nezvokuisa mari pamwe nezvokuita sei uyo akabirwa 30,000 God forbid mwari kune chinhu chinonzi kama mele munin'ina kama ikanganwa address pamwe inokangamwa madha musangoti kangamwa inokuipa pamwe inotokangamwa chaiko madha kana kuti inozomubata mukadzi asikasaoni amboiwira but at what expense. And mina ndikudze vakoma ina handisi kuti vanhu havasira kutaura vamaguta zvandiri kutaura inini tikungohutsawo kuti kwavo kwakamira sei but inini maybe zvandiri kuita izvika ndanyanya kuona zvakawanda muri kunzwisisa ndikanzwa zvakawanda. Munin'ina wangu waona zvakawanda ukanzwa zvakawanda but have you seen it nemurume wako or you are relating it kuma incidents auri kuona nekunzwa. Mother inini ndakazvitaurira ndoti I always say my stories ndega pano handitauri nyaya dzangu nomwe munhu dzikabuda kumasituko dzinenge dzatoke second hand handika so ndakatodzidza ndiri munhu mukuru ndakatodzidza ndokana ndichidza madhaizi anotfollowa chako chakuti guys pandakabuda nepandakapinda so kutozosvika nditi izvozvo izvi pane pandii ndakapinda napo ndakatodzidza kuti ndichatoitaka because handichina trust nemunhu wechirume. Vanhu makamboita zvokuti mirai minyanzokudzai vakombe makamboti uri mukadzi ari honest ari faithful asingahuri asingachokiwa varume anomirira
anoshanda achishandira imba mother have always been a hard worker. Ndokana kana muchinyatsofollowa nyaya dzangu munodzandisaura kuti inafana handina chandovhunduka because kubva kare ndakapinda nepese panonzi papi nepapi nepapi handi but chinhu chinonzi murume would humble you and will change you. Handi muri kunzwa ndoti yangu experience handika pondachigochigara pamusiri apa ndoti amount of nyaya dzakapanda dzinouya madha vana vakuuk muno mumaCOS avaka vasafa varume vari kuenda zvokuenda zvozvane mari dzike dzakaiswa. Inini hangu ndati kwandiri kune mapotsi kubhengi rangu I would rather give my pot kana kwakundaita project we meet halfway tosanga ndobatsirana. Maybe because inini have also heard of varume vari kuita situation yawakaita saiyoyo vokuti mukadzi anobuda mumba achiendawo achinoita zvaanoita murume uyu akatomirira akaisimbirawo imba yake zvachose. Saka it's a matter of kuti how do you view you don't blanket your thing nokuti zvaitika kuna nhingi. Stadanai pachenyu nekwatinobva nokuti zvinofamba sei nokuti shuwa ukatanga kuti manga muchinyatsowirirana pasina kana problem wotanga kuti ndakunotanga yangu account ndakunoita zvangu inini ndakunoita zvakati iwe ndiwe futi munin'ina wangu unoti vanhu ngatichengetei dzimba dzedu hapana chawati waona but because wanzwa maissues awanzwa vamwe vari kutorerwa mari vamwe vari kuita sei ndati kuti pandakabva handisi kureva iwewe ndakutoreva vamwe ndakutoreva iwewe like I followed you a long time. You've said your things and whatever and you are justified and even maybe baba mnini havana ma-questions because he knows what he has done in the past. But kune mumwe anenge akateerera otofunga kuti mari saka tikadai kana tikadai mambenge muchifambira pamwe unouyisa futi cracking ndiwe nekutanga zvinhu zvakadaro. Saka marriage haina mugoni. That's all I can say. And marriage ndiyo kustada munhu wawinaye iwewe nekuti akabva kupi anoenda kupi. Varume havana kufanana havana recipe. Haisi recipe yokuti ndikaisa shuga ndikaisa dovi ndikaisa mafuta zvinobuda zvakadai. Umwe akakura baba vake namai vake vari pamwe chete vachiita zvakati achiita sei ane mavhiyiro anoita marriage ende mukadzi same thing nevakadzi ndo zvatiri zviri kunetsa both ways. Dzana mai vedu idzi ndo dzatiparadza kutaura chokwadi zvokwamwari chaiko chaiko. The marriage dzekuti kwai vana mai vedu idzi vakakura vachiti zvakati handi ndichida kutaura ndakazvimiririra. Times have changed mother as much as handikati ini titi vanongona nditori old school takakura tine dzidziso certain dzidziso handika takakura nadzo dzakaita kuti tienjoy. I am saying this mother to this young generation and because I am old school who is now exposed to zvinhu zviri kuitika ine ndakapinda mazviri because of dzidziso iyo yana mai vedu yekunzi unopagara mwanangu ndo zvinoita murume anoenda achinoita zvaanoita achidzoka handiona haubudi mumba mako. Yes takagara but pain mirai mother the pain and the endurance that we endure muzvatinosangana nazvo sometimes I wouldn't want Shakira to go through that. This is why I'm saying this. Chinonyanyorwadza munin'inaka ndechekuti dei vanhu maiziva kuti kuita vana I'm one of those people kuita vana differently like whatever vakomanaka zvinokuvadza vana like vana vanozokura ava vasiri pamaparents amwe chete. Vakomanaka it's nice it's okay. Vana mai vedu pavaishingirira paya payaka zvanga zvine madisadvantages azvo zvanga zvinewo maadvantages azvo. Same applies kune zvamazuva ano. Kubuda kune maadvantages ako kusabuda kune madisadvantages ako as well. Saka I just feel like marriage haisi yekuti ndaona nhingi zvake zvinofamba zvakadai zvangu zvodai. Marriage inoda Mwari. And ukazoonawo wasvika pakuti uri muna Mwari macho Mwari vanokudza kuti mwanangu hazvisizvo unozvinzwa. But kazhinji chatakuita munin'ina wangu
ndechocho chekuti mazuva achinja, nguva dzachinja. Bhaibheri ranambochinja kubva vana mai vedu varipo kusvika nanhasi. Is the same Bible ravaishandisa. Is the same principles ravaishandisa. Is the same teachings ravaishandisa. But now, because uri kuti handidi kuti mwana wangu asafe masafiro andakaita, the way you are bringing your child, ari kutokurawo achingoziva kuti mai vangu havadi kuti ndisafe masafiro andakaita. Yeah, it's not handidi mwana wangu anonosafa. But what I can say kumwana wangu, this is what I talk to my daughter about. Kuti mwana wangu, marriage is not an achievement. Marriage is a blessing. Why would you say that it's not an achievement to your daughter when we were growing up? Marriage is an achievement. Why would you say that today? No, marriage is not an achievement. When you are getting married, you are looking for that friend, that special friend. Yamunowirirana, yamuri kugarisana. You are not looking for someone anokuchengeta, kana waunochengeta. You are looking for that equal partner. That is why it's not an achievement. It's a partnership. It's a joy. It's something that should be done. Kwete nekuti maita mizwa yekuti wasangana nemunhu ha ende ndinonzwa kumerera ende ndinonzwa kuita sei. Those things pass. Those things go. My feelings ekumerera anouya achinda. Mother, ine angorega ine mbondai so. Ndinokumbira kuti tichitaura apa nditaure nereality. Question that what is expected of us as people or as women. Can I please talk with reality, with like experience and reality? Of course, I do agree with you. Kuti marriage and formula. And what works for me might not work for you, might not work for the next person. And marriage, mwenomani mashandiro ake anoita. But tichida kutarisa inini ndinokutarisa reality yezvatiri kuramba zviri kuitika izvo zvitarisa kudai so. Vakomana chawane kucontribute magofundimi pano. Vakomana chawane kukudza vanhu matiketi kudzokera kumba achitiza varume uko kumba uko. Nokuti unenge usina kana kasaving kaunapo. Uri kungomirira baba. Haubvumidzi kuita saving. Unonzi tinosavha muakaunti yangu. Guys, ndiite zvenyu kuti ndiri munyengeri. You are talking from experience yezvinhu zvaunonzwa. Asi vari kuti varume vakafanana ka. Varume havana kufanana. Nokuti kana wati varume vakafanana saka zvanzi yako ndozvayakaita exactly. Mwana wako mukomana ndozvayakaita exactly. Kana takupa blanket kuti varume vese vakafanana. Zvakwatiri vana mai tine vana vakomana nehanzvadzi. Kuti tidzibatsire, because we cannot blanket all men and say varume vese vakafanana. Havari. Zvauri kutaura ndikuzvinzwa munin'ina. Munhu nga zvauri kuti vana mai vaizviita one. Haisisiri okay, savings inozikamwa nemurume wako. Vana mai remember kuti zvauri kuti ndichikutaura zvautaura mele. Vana mai noika kuti vaigara vaine mari yavaisungirira pajuzi. Kana zvinhu zvazoomesesa yonzi yabuda. Vava singazviiti vana mai. Vana baba venyu vaibvunza here zvokuti vada kutoziva kuti ndipe mari yacho imari iri kufamba sei apa ngatisevhe mari sengaisevhe kwandiri zvikuitwa izvozvi. Iko zvino murume anenge achiti savings ngaisevhe kwandiri inini. Andichimaona. How about alright kana tichida kusevha mumba medu. Ko zvino zvakaipei kungoti mother toda kusevha mari. Muakaunti menyu mami tiri kusevha mari mombo tese. Kuita joint savings account yekuti hakuna nesimba rokutora ega. Joint savings account yekuti hakuna anogona kutora mari yacho ega. Handinoziva maaccounts right, sibva imadha machi. Nyaya dzesesofa dzauya pano. Andika. Varume vedu, let me say, sorry, muchati mutaura chokwadi ndahambira pachokwadi. Varume African men ekumushamaza ekuZimbabwe. Chinhu chinonzi joint account yekunoti tikuita joint account. Vashoma vanochiita variko asi vashoma. Kana murume wekwedu muAfrican wekuZimbabwe chaiye muZimbabwe achiti tikuita joint accounts kunonzi ngatisanganise mari kudza mari yako tise maakaunti mangu tichengeta pamwe chete ndo inozikamwa joint account yako. Hati muno kuchita vamunomu saka iri joint account yavo vanhu muZimbabwe kuti tikuvhura account yakanzi joint account yekutitesa masingeja tese havadi madzamirai. Varume vakawanda vekuZimbabwe vane chekuti andisika ini ndini baba. Andimaona ini ndini baba gumbo rinorira pano nderangu.
andiona chandataura pano goes. This is why muchiona kuti vakadzi vakawanda kuzimbabwe havana sei, because varume vedu vechizimbabwe kumusha uko vanotongera chitororo. Ati muri kunzwa, vanotongera chitororo. Variko varume vakuziva Mwari. Futi muchechi mumuboti vatoti unoziva Mwari ka vamwe varimo vakuru vemachichika vachina ichi chokuti futi gumbo rinorira pano nderangu. Is just that vanavaibvudzawo kuti vachitaura. Andimaona. Kwozoitawo variko vave exposed vanozati no, tinonzi joint tinodai pana patinobatsirana, ini ndiri musoro uyu ihuro, tinosangana huro haifambi yega, musoro haufambi wega, tobatsira tisangana todai so. But ndine problem nemajority yevarume vekumusha kwedu. Gumbo rinorira pano nderangu, kana usingadiwe buda. Simple atopedza. Tatogwa nomwe kola apa vakutaura kuti ndakanzi nemuri wangu haundibvunzi zvokuti nekuda kuUK kunodii, zvandatokudza ndatongokuudzawo zvangu zvandatoronga, it's fine now, hauna right yekundibvunza. Ndo varume vekuzimbabwe ivavo. Ndo varume vekuzimbabwe ivavo. Be submissive kuvarume vekuzimbabwe and then you will see. Wega pambera kumuchaona. Guys, kana chinyepa ndiri kunyepa here. Taurai chokwadi. Havasi varume vekuzimbabwe chete Meli. It's a third world mentality. Andiziva hangu vamwe varume ndikuti hangu vekumusha kwepamira tokudzinga navo. Unotaura nevasikana vekunigeria, ugonotaura nevasikana any third world country. Mirai vapedze vagotaura. Mirai kona. Magoreti mirai vakoma. Taurai vafona tinzi. Hello, Mama, maybe, sometimes they'll be talking from things they don't know. Chirimuno mu UK. Varume vacho vanotora joint account and I'm one of them. Ari kutotaura izvozvo. Ini semurombo wangu takagariswa pasi. Chero takazosvika kufamily counseling zvese akati inini zvejoint account handidi. Kutoramba point blank sikanzi tinogona kuziva mafinances edu toisa ndokupa mari yehousehold. But I don't want a joint account. My mother akabvunza akati saka muchasevha sei kuti muite zvinhu zvenyu, because it's nice to have transparency so that hamuzopota muchingopa mari uko neuko muchisevha mese muri disciplined mese. Akaramba nanhasi vele we have issues because of that. Saka tikada kuita ningirikini panapa, tikada kuita survey panapa, munotoshama kuti people don't want with their monies. And they don't know kuti dai kuri kunzi zvinoitwa izvozvo vachibvuma, that's when people will prosper and chihure chese chinopera. But kana aramba saizvozvo munin'ina wangu ka, kana aramba saizvozvo oita zvataurwa naMeli, baba ndiye musoro wemba. Aiwa ndati kana aramba kudokera kubhaibheri havadi even 95% because as friends we talk. Unangombobvunzawo shamwari dzako kuti guys, can I ask how do you deal with your finances? They'll be telling you the same thing kuti vashoma inini mostly people vanenge vachitoita zvejoint ndevava maybe vatororwa nevarungu kana kuti mageneration emunomu ekuzimbabwe ayaya akauya hatombodi ndinekamba ndindobata mari havatombodi vekuma50s izvezvi vava havatombobvumi ndo vasingabvumi. And apa tarisai unenge warorwa nemunhu weuri young and iye ari older anoziva kuti iye paanoritaya iwewe ndiunongo chingoshanda, ndo zvinotorwadza izvozvo. That is why muchiona mamarriages achitopunzika munomu. Varume vema50 vaya vasina vakadzi izvezvi vanenge vachingomhanya kutsvaga vakadzi. That's why vasingadi majoint accounts, because anenge achida kuita mamiscellaneous ekuchengeta vamwe vakadzi nekungoitawo zvinhu zvisina basa rese. Saka ipapo inyaya yakaiti I agree with you caller to say mamarriages aiwa zvawataura munin'inaka iwewe you have tried. Handiti waenda nekwanana amwene, vana amwene vaedza kurakidza munhu, murume munaye, murume wako unomuda, aramba kuita zvejoint funding. Bhaibheri shoko raMwari rinoti chii? Shoko raMwari rinoti ndiye musoro wemba. Saka kana asiri kuda kuita joint funding ndiye achibhadhara zvese ka, ndiye baba.
But we are talking about development. When you want to develop yourselves, not petty things. But when it comes to that, as long as you now no longer have that understanding, because not we are not equally yoked, because as put out details very transparent. If I know that my parents are taken care of, that's sorted. But extended families, that is why they don't want, even like my girlfriends or hidden families. That is why can I serve with him? No, I would rather have served on my own and have my money protected, even my assets protected. So that you are protected. Now, to be honest, is that a marriage? No. It's no longer. Canada is no longer a marriage. It's no longer a marriage. No, Canada is no longer a marriage. Maku Garisan. I want to ask you a question. We are keeping it real here. We are being honest. And marriage, maybe marriage, the definition of a marriage, because don't you worry, I'm saying the truth, guys. I'm saying the honest truth. Marriage, maybe thank you very much for the thank we are there. Meli, you're in marriage because you agreed. It's a marriage. Doma terms and condition a marriage in. So it's a marriage. For you guys, it's a marriage. Akuna iya kuzviziva kuti une savings. Auskazvokuvanda. No, you are not hiding it. No, you are not hiding it. You've told him because of points 1, 2, 3, 4. Baba manaka inini ndikuisa mari yangu pasaida apa. Chadiko. Auskuita zvokuti wakaviga pasi pesofa kana kuti I was honest and say, Daddy, let me not get into details straight. And they are poor and that me because of 1, 2, 3, 4, 5. Andika ndikuona sekuti inini anasema tipa nzoda yakati ini ndo chisave oxide kwangu nchitro futi kuti spread square yangu kure mchisave moda baba kuti tichazokanda ipapo. I was very honest. Yes. So that's a marriage, Muri. You are upfront apana anema secrets pakati penyu. You know, marriage is like what makes a marriage work is transparency. No matter how bad the truth is. I want to quality one runner, and this could have one runner is in a bed when you could have one runner is in like it, and the child like she could have when I see someone could the time as by joint account, Antiga,
No one, that's one dealer. I can't have that. I can't. You don't go for the marriage. No, so I can't. But in the marriage, I'm there in the marriage. Yes, I'm there in the marriage. But it's a joint. Mukozadini. Chakachenjeza nechakatanga. Ndechakatanga chakachenjeza. Anyway, uko andiko. Save right, I will save. You save. Man, the time today say, all right, that's 3,000, all right. This I got 2,000, you this 1,000 rand. The heka, Twitter. Yeah. So, So tikadai uchindavatira murume uyu ati uchindavatira imba iyoyo koi achandavatirawo imba irini achaindavatirawo achakwirawo pamusoro pegombo rini achaichemerawo imba irini kuzosvika okay zvanaka kamazuva ano kakusimkari kaya kuti waimboita yese kana chingoti zvandakaudzwa natete kwava nesocial media zvachinja toitawo zvikuti vana vatokeika zvichitopaya takugadzirisa zvinhu. That's me. it works. Do you know kuti nyaya ikai ndachiona zvangu tiri kumateresa handiti. Do you know kuti this discussion kutaura chokwadi hazvitoite kuti pakutotaura kwatichitoita everyone is speaking from their experience. Yes. Everyone of us are commenta are about this. We are all speaking from our own experience because andikwanise kutaura because izvozvo tinotoziva kuti marriage is not one size fits all and it, but kana tazoita open discussion like this that's why it's a little bit heated because munhu asina kuenda through what I've gone through anotoona kunge inini ndiri kuti hazisizi andimukona. But akomana ini hangu ndakazvimirira. Do you know kuti guys tadanyasotaura chokwadi chaiti tadanyasotaura reality because pane zvimwe zvatinoudzwa. I'll give you a quick example. Tikaenda kuma baby shower, tikaenda kuma kitchen tea party ayo techikodzodzi musarare makatsamwa yowe musanhingine musanyime varume yowe musadai. This is what is expected of us zvakanyorwa mubhuku handiti. Kune theory yatinodzidziswa kozoita practical yatinozoona manje ndoiyoyo inozokuita ginda gori yamanje neexperience wotozoona kutoti inga panapa unotoona kuti vakadzi vazhinji honestly speaking we are on the losing end because mukada kuona zvazvinoita. Do you know kuti tomboti varume especially toti varume vanomwa doro vaivai amamwanaka joint account ukada zvekusabate zvekuda kungobatanidza mari wakamirira kuti ndimirire baba ndidii kana kuti chi akumanaka I know it. Ndosaka wataona zvakanaka kuti we are talking from our experiences. People will not understand. They will not understand. Ukata zvekutamba I'm telling you kuti unoshandira munhu anenge achizvifarira iye uchimuperekedza kurarama iye anenge achinjoya iwe ugozoshaya kutoti zviko zviri kuitika panapa handiti ina handidi kunyemba zvangu handidi kunyemba ina I know my needs in life nekudii pane zvatinoronga pamwe chete zvekuti alright mumba household tiri kuzvifambisa sei handiti but chandisingazombofe ndakaita muupenyu hwangu inini ndichishanda sekushanda kwandinoita kuti ndisaite kamari kangu pasaidi handiri kunyemberai guys. I'm telling you inini ndakatita to the extent yekuti inini sisimera handiri kunyemberai inini life insurance yangu niki yangu inini yakazvimirira munhu haatoizivi haizive inozikanwa nefamily yangu inini because akumana pane pamwe pekutika unonyatsozofunga kuti no ukafa chaiko chako if you die mari agoinjoya mari iyoyo nemukadzi iyeye agokanganwa vana vamakazvara mese aiwa kana handidi kunyemba guys inini the advice I would give
to my ningi. Ikweyo netsa unogoti kuona chiburu kwari kutaura inini tataura 2 minutes. Nai. Zvazvinoita aiwa kana rega titaure because zvazvinoita ka inini ndakazvimirira. The advice yandinopa my daughter inini about marriage, and ndikukunyeperai zvangu guys, she has to have her eyes open. She really has to have her eyes open because ndikukunyeperai unojurudzwa pawakasvibura. Aiwa kana ndozvandataura kapaya munin'ina ndichiti inini mwana wangu ndinomuudza kuti marriage is not an achievement. So why is it not an achievement? You need to make sure kuti iwewe wakazvimiririra first, then wosangana nemumwe munhuwo moita partnership. Kana wakadaro hapana achievement, muri kufamba together. Magoma muya kati mauya zvakanaka mapinda mukati nechira mukati marriage tinoita so mukati watu kuti tikabvumirana patabvumirana tikaramba patarambirana. Ndoda kuti munyanza kundipindura. And Hansi, what kind of marriage? We have marriages, Tanzanian. Whether you are going to categorize in your own words or in your what kind of marriages, what we know is we are in marriages. Titorimo, you want to never marriage, but we are doing things that protect us as well and our kids. Because answer. Tanzania, answer well. You've got a very perfect marriage. Yet, maybe let's classify it as perfect. And hakuna munhu ane perfect marriage hakuna munhu ane perfect marriage kunyepa. Hakuna munhu ane perfect marriage munin'ina nekuti muri mufamily chaimo mindwa muri mufamily chaimo iwe nemasiblings ako munonetsana. How do you expect kuti izvo zvinoramba zvakanaka nemwana wevamwe vanhu? Saka hakuna munhu ari perfect, hakuna perfect marriage. That ikoko hakuna. You just find ways yekugara mumarriage yenyu. Inini ndiri kuti ndiri kuti indi kutaura ndiri papoint yekuti ka every week asikana Sunday ega Sunday early morning yakasikwa naMwari ezvinezvi for how many years akumanaka ukada kuziya kuti today's when you want to know exactly what is happening in today's marriage endai kwantitude ukaterera ningi diaspora complexities, marriage complexities, ozoti domestic issues. You really know what is marriage. Advice dzimwe dzataipiwa guys. Nezvimwe zvataiziva. Nezvatiri kurarama. Aiwa is two different worlds and two different worlds. Don't open your eyes. I'm telling you, hakana. And futi chinorwadza ndechekuti if you are not careful futika vana vedu ndo vanosafa. To be very honest. Vana vedu ndo vanotosafa. Inini ndakatozudza kuti mozati asikana mozati uchitanga zverudo izvi unongochitaura kuti aiwa nema happiness maichichi otozoona kutoti watozo when you have lived it ozoona kuti no actually you know what I need to do is to live for my own happiness. Yes. I need to find my own happiness that is not tied to this person, because once you just tie to that person, guys, disappointment unorowa name disappointment pro max isingaiti. Okay, hold on Lucinda nakoma katida hii ndaweza kubalance equation anditika mwari vakatsika takafanana murume nemukadzi ako ndishoko ravo anditi vakati murume mukadzi achasiya vabereki vake antika onosangana nemumwe mbabvu yake nemurume mosangana moumba moita chinhu chimwe chete anti marriages ndedzamwari anditika takaita saizvozvo takasangana vazhinji apa ndoda kuti mutarise right now nhasi pano ndingatibvunzei vakadzi vari comment section vangani venyu vari single right now vakasiyiwa
nevarume vakaenda mukasigwa vana vangani vari pakuchengeta vana vavakasiya sumudzai maoko tida kusheya tida kutadzana kuti zvinhu zvisisina kubhalansa zvakatosiyana zvanekomazano zvaiko kudhara ticharidzevo vari conversation vakasiyiwa nevarume mukasiyiwa nevana murume iye ari kuya tichengeta mhuri yake sumudzai maoko tione kuti makwanda zvakadini vari kuchengeta tiri 540 kapu vari kuchengeterwa vana nevarume vakaenda anobuda madza agokanganwa agoenda nemukadzi agonotanga imwe laichikoko agokanganwa kuti ndakasiya chinonzi mwana uku anomaona ndakasiya chinonzi vana uku agokanganwa urimo mumba imomo mari yako kuti muri kusevha mese muri kudai hatika agoiba nekusevi achiitora kwete kuti ari kuita chine musoro achienda kunomwa doro nemari yoyo kunofadza shamwari kana kuenda kunopa marwei mari yamuri kushanda muri kuti tiri kuchengeta mari yedu tese kudai tikuita tichite zvinhu pamwe chete iwe ndiwe mai ndochameka choti apa ndadai apa pakavhika iye hanei nazvo chiri kunotora paya pamakaisa mari paya achiita zvaanoita kana ari masecrets anenge achiita behind the back haumapedzi kana kwazongotwa nemwana isecret ka isecret ndokuzongodzwa nevari kuti kune mwana uku iwe ndokugara kuba una mwana wawaita kuzho kusecret asi unenge uchikwa kwawa nemwana uku masecret munhurume tona guys kana uchida kuona kuti unofa uri mwana mudiki unofa usina kana kugwara isa tarisiro yako mumunhurume vimba nemurume uone kuti zvinopera zvakanaka here ado chokwadi chizere chito ndokutaura ndakabisa musoro wangu dai wana taura hello yes taura chizwe taura wanga pachironga taurai tavhara muromo wanga kuti mwanatondinzera tiri kunzwa taura toda contributawo kanyaya yekutaura nyaya yekuisa mari kamweretedza namwari akambodziedza azishanda ini ndandisina akaunti chipinda munyika muno ndikaisa mari yange yapinda makamwe emurume wangu saka murume wangu aitotora mari otoita zvaanoita ino wacho ndisingatozosiya ukati toda kuita zvakati toita zvakati anokuudza kuti mari akasisina oti mari hapana tonzi mari yatopera iwapo ndononga uchishanda zvokushanda zvino iye anenge ashanda zvishoma kana kuti pambanya wekoti ndatotenera mari kuzimbabwe ndatoti watenge dipfree kwaisusu panapa ndatoshandisa mari chachereka saka vanhu vamwari ndakaita upenyu hwekuti bhasi pasi ndaita kutengera mari yako yawashandere ngozi mari yese yapinda maakaunti mako iwo utoita access yemari kana ukati ndoda kutenga mubhedha chaiyo mari yako iyoyo yacho anoti alright mutoona toda kuenda kushopi munotenga mubhedha anobva mhanya unokutengera mubhedha unofa netumasi mhanya unondipengera mubhedha chirizuva ini ndinoda kutenga mubhedha wandiri kuda mubhedha zvine basa reizvozvo zvauri kudaiwo mubhedha chete saka ndakasvika pakushaya control nemari yangu yandaishanda nesimba rangu uri kuona saka vanhu vamwari ka kunaisapota musoro nasisimei ngativhure meso kuvhura beso chaiko chaiko because varoma unoshandiswa ari murume wako chaiye anokushandisa wako wagara naye 20 something years ukapusa ukangobwaira kudaisoka anokushandisa believe it or not anokushandisa ndochokwadi and mumarriage guys marriage it's not a bad thing need to say marriage is a beautiful thing but vanhu vatinopinda navo marriage vekumusha kwedu kwamugabe uku kwamunangagwa uku kauku ndo vari kukanganisa marriage idzi zvikuru sei vanhurume vakadzi variko
vanozondosvika vasinganzwisisiwo vanosvika unoitawo zvavanoda chinodini but vazhinji chemo chako kutaura chokwadi vakomaka varume vakakanganisa marriage vakakanganisa marriage maisika kana une murume iwowo womuzimbabwe anobvuma kuti iwe uchengeteka tenda Mwari savings utende Mwari kuti Mwari vakaita henyu murume kuzimbabwe kutaura kuti ndini ndinochengeta ndini baba ndini kwanzi varume kuzimbabwe vane system yekuti ini ndakabvisa mari kumakwenyu saka iwe uri property yangu you are my asset ndakakutenga iko zvinoita kujambuka kudzwa mashoko aya mashoko aingotaurwa kudhara mari aya tisati taita exposed kuzvinhu zvadai kuya izvi kunzi yaiwaka uchiti ukada kudai kunzi kumusha kwedu chose chite kumusha kwedu kwangu kuti sokunza kuna vanhu because ndakakutenga marriage yakanaka vasikana yakanakisa I think dzemazuva ano marriage ka dzinenge dzakanaka chaizvo because vana vari kupinda vakatarisa kudai. We got married for the right reasons baba vasikana takapinda musvitsa mune right reasons ndakotaka isisi tisiri old school inga ndataura vanhu vauta zvudhara zvakanaka but along the way chinhu chinonzi murume chinokuita kuti uzosvika pakuti okay ndakuitawo ndaona handiona tochingotamba game inclub because ndati chatanga uri submissive iwe baba vasikana wakambonona matribe yako wakambona matribe yako here baba vasikana vakadzi vari panapa vangani vakana matribe dzavo vangani vakatsanyenda dzimba dzavo vangani vakakwira kana magomo komuchina matribe dzenyu vangani vakapinda kuna baba mapostori kupi kwamuchanga kuti mubatsirwe muchipiwa miteuro muchipiwa chii kuti dzimba dzenyu dzimire varume vangani vanozviita izvozvo chaita kuti uende kumapostori unoti ndinoda kuti imba yangu imire chii murume ainetsa iwe uri kuda imba ukapinda mumarriage urimo muchidza tori kuda kutogadza marriage yako zveshuwa but munhu wacho haywire posina kupinda uchida pinda pese chichitogadza imba yangu but wari kugadzisira imba icho naye wacho naye ega anenge atoriwo nepfungwa dzake watori kwake wega kana kuti anenge atori kupi handime kuti anenge ari kupi anti mazviona saka zvakati siyana varume vekuzimbabwe kachikotaura ichokwadi vazhinji varume vekuzimbabwe ka vangori vamheno zvangori so hanimoni amheno zvangori so vanoda kutonga chitororo vanoda kutonga ndini baba anoda kucontrola unotonga nemukitchen chemo mukitchen chemo chinovhura kuti what do you want mukitchen what do you want to kitchen how many if you marry the right person how many are married to the right partners how many baba skana give us your wife's contacts baba skana let's talk to your wife give us your wife's contacts don't lie to us zvokutanga zvakutora zvitozvigona wezvi kungoti if you marry the right person topurutenda kunge tine the right yatika tinavo varume vedu tinovada zvisingaiti ende totoziva kuti varume vedu naivo vanototida kutaura chokwadi guys utozati muri wangu anotida anotondida seizvozvatigaizi vanotida chaiko kundida chekwavango neni asi unonongowana tichikuzondigumbura futi andimazviona saka tichavisisi kuti ichi chiri kuitika ndo chokwadi tinei makondakwakadzi venyu kuti mimi makarorora give us their contacts titaure navo chokwadi chibude pachena izvi zvokunyora anybody can write anything but tichida kutaura reality chaiyo reality yatiri kutaura pano guys toti takatidanane nevarume vedu kana kuti varume davatini vanotida but vane kamweya kekuchita vane kamweya kekuita negweseri vane kamweya kekuita zvinhu ameno zvo zvinenge zvichingoita so ameno saka poti painidite mari naise mari pekuti ndosaka poto yangu ndega so I will save myself kana makwenda kabuda achienda kwajutika ndongosara ukati ndopekutangira ndikaya ndinokumbira mari yerende rasikana kuti ndibhadharewo rendi vakatobuda vakatoenda kunge usingaendi kubasa because anongochitoenda nejuti ange itsenga mari iyoyo anabasa zvoti yaishandiwa newe anongoveitsenga juti anoregerere hakuna mavasikana ine mamerika munogara musatinyemerezve izvo munozviudza kune stido hamuudzi isusu mazichemberera mumamereji mazi 20 chakadaro tiri mumamereji moda kuyandudza izvozvo hamutudzi izvozvo never aiwa vati idai mamereji vanangu but mumereji iko zvinezvi mwana uchipindawo wopindawo uchitawo uchizivawo kuti marriage murume ungozivawo just go and study your husband and survey and see things and what but mwanangu haufaniri kugara kumba uchitebva kuti murume chakuitira zvese ndochinhu chekutakasvanudza munhu wako handika 1 2 mwanangu murume hafaniri kukuisa ruoko
handiwana kuiswa ruoko nemurume it's a no. Ukaona kuda kumboita kana narcissistic behavior mwanangu, mazano takutovaudza kuti mwana kufunda soka apa ndinotomuudza because I wouldn't want him kuti apinde nezandakapinda nadzo kuti ndaimboti one day ndomira kuseri kwebhurumu kuseri kwedho ndakabata bhurumu ndichimirira baba kuti apinde mumba kwakuedza panchi zvomukota nebhurumu. I don't want that. I don't want that. Exactly. Sis Mary, I think vamwe vari kuita confused mu comment section. Hazvisi kunzi all men are bad. No. Kuti most. Because kuti most. Tukuti most. Munoziva kuti chii sis Mary, kune akavhurwa umbeka. Zuro ndizuro apa kubhoshoko. Handiti. Kumukomana webhosho. Mukomana webhosho wakapuriswa engagement. Engagement yaitwa zvikanzi wemurume wake uye akabva kuAustralia. Mukadzi wacho kwakushamisika kuti ko munhu aenda kuZimbabwe pamwe ari kunzi aenda kuholiday ezvo munhu ari kuenda kunoengeja asasiya mukadzi uko. Imikeme bhosho yemunhu webhosho ko yemwana wepano kufona pana hana kuinzwa here. Ndakainzwa. Aiwa ndandiripo. 10,000 yavasevha vese goni akaiona chironesa mukadzi kuZimbabwe kuAfrica ko iye asara kuno anzi chamboenda kuno abereke kumusha. Unless munoziva kuti pane imwe futi sis Mary, pane imwe yekuti ndakaita kudonha musodzi kudai. Iyo nhau yedomestic issues, vakaona domestic issues last week. Sis Mary, pane mwana anenge akaroorwa ari kuma 18 years. Murume apa ane mwana. Murume wacho atati aina handimude. Kudoedzwa kuti handimude kana. Handina basa naye ndakangogarawo naye just because akangoyo pano rafu yaitaurwa nemunhu iyeye. Mosati ndakarwadziwa because I felt like this is my child. How can you even say that? Ene zvikazi aiwa kana kuti achokwadi taiko pamberi paMwari ka honestly speaking. Ina hangu ndakazvimirira sekutaura kwamaita sis Mary kuti inini ndakazvimirira ini ndiri mburi. I would never want my daughter. I would never want my daughter to go through what I went through. She has to be more assertive when it comes to love. She has to be more awake. Guys, musatitore nepasi munozati kazhinji pasocial media pa we are misquoted Lucinda vanhu they abati understand and abati nzwisise. Hatisi kuti marriage hadzina kids ende marriage hakuna. Tinonakirwa mufunge nevanhu vedu tinofara mukationa tinakirwa here tinofara navo zvokuti tishede tinodanana asi chatakadzidza chekuti varume vane kautsotsi. Icho chinhu chatakadzidza ichocho kana ndakazvimirira kudai ndiri sisimeri kudai kumbe kwedere tinodana zvisingaiti mukatora tichiri busy tichiita love tichikisana tichikuizana makombo munosvika kuti kozi simeni wanga achiti kudiko paya hanimaona. Asi ndakadzidza kuti never to put all my trust in a man because unofuma une disappointment shoko makuru. Nhasi manga muchifana midana zvisingaiti mangwana unofuma kakuruva nesurprise makuru. Simple. It's the same thing inongotaura kunzi. It is the same thing inongotaura kuti trust nobody, no one. Because guys kutaura chokwadika munhu anochinja. Munhu even kana ndambona imwe comment yake yakanyorwa kunzi vamwe vachona marriage they'll be doomed from the start. Vamwe vakaita zvekutizira, vamwe vakadi. Guys ndokuudza kuti kuna mwana wekuti akaroorwa ari virgin. Muri kunzwa akauya akakumbirirwa agoroorwa zvese agochata muchato mutsvene white wedding agodi. Asi mukazonzwa mastories achona unozorora iwe. Unozorora zvinonetsa andizive kuti zvinombonyatsa kufamba sei chaizvo but haina ndiri kunyeperai guys. Ininika dai kuri kunzi zvinotangidzwa ka indaingopinda nekagunwe kadiki diki kaikai mulove handaimbopinda nemwoyo unopinda nekagumwe kadiki because I'm telling you kudanana zvamuta kudanana vanhu tichitodanana zvekutodanana zvezvo but chokwadi chaicho ndezvekuti there is no perfect marriage.
pane pamwe pekutomboti unotorwa kana 3 days chaicho chekutodhonza usingatauriri nemunhu musingataudzane wikuda musingataudzane usingatombodi kana kunzwa kuti hasi kutombonzwa zvekuda kutaura newe unototsamwa ugoita sei ugodii tinenge tichirwisana tichikwira tichidzika tichikwira tichidzika but mukukwira tichidzika mukudanana nekutsamwidzana nekuita sei imomo ndo makatidzidzisa manje makazotichinja pfungwa kuti unyatsoziva kuti no inini as a woman as a woman I need to niki kunyatsoona kuti life yangu chaizvo yakamira sei kunyatsozviudza kuti unotofanira kusvika pastage yekuti ini pastage yandiri kandeve kuti whether you are here or not I'll be fine. Inini Lucinda pastage ndakatomaska pastage yezvino yekuti I put myself, it's me first before anything else. I put myself first. Inini ndakazviudza kuti I'm now selfish. It's me first before anyone else. Because ndainyanya kuti imba yangu handi muri kunzwa ini ndichinamata ndichitanya ndichinokwira gomo ndichinodai ndichiita zvese vandiwe ndichiita zvese ndichidai ini ari busy kugalavhanda aitonakirwa nazvo ndofunga chiona ichita drama zero kunamata usiku chimukochi aitosekerani ari kunamatira inini aitonda kusekerera handimaona. Then I said, you know what, enough is enough. Now it's all about me. I have to put myself first before anything else. Ndinofa kwisvisa inini kumberi antiona zvozati ndosiya for some appointment yekuti akadai so mangwana ndizvozvo akadai so mangwana ndizvozvo saka ndikoko kutaura chokwadi because zvazvinoita sisimeli munoziva kuti like munyaya dzerudo idzi honestly speaking zvamataura kuti you have to put yourself first because vazhinji vedu kutaura chokwadi as African women kutaura chokwadi vazhinji vedu as African women you see kuti ukaita zvekupusa unenge uchimboperekedza varume kurarama. Moza kuti varume vanonakirwa nelife guys. Zvekuti wakatoti John uripo here, are you free? Hande tinomwa madrinks, hande tinodii. Iyo ndo unongori pamba uchipofunga kuti zvinondodii ndoita sendibatanidze zvinhu ndiite sei. Sometimes kuti achikwadi men don't care. They don't care. Ivo vanotozvi vanhu vanonzi varumeka ndo vane self love much. Self gratification whether you like it or not. Munhu anongoita zvaada zviri kunzwa kuda nyama yake. Kana ada kuenda kunofara kubhawa uyu aenda kunofara, kana ada kuenda kutavern uyu aenda kunofara. Indakazozwa kuti no inini I need to be happy as well. I need to be happy as well. Otherwise kana cheka chibonzo over to you. Lakini pale andisikuona as well. Guys, before night Madonna, right? Pana send a message akati sisimeli your point yekuti mamere ongaza I don't see the life how yakuti marriage is ana mai vedu akuti kuvadzisa marriage edu because we try or trying to do zvavaiita vaivendawo majoint account etc and it worked for them because vana baba vedu vemageneration idzodzo kudhara vanhu vaikura vari muzvinhu izvozvo constantly being groomed to be the head of the family, so they understood and honestly vaigona. Hamuoni kuti even vana baba vedu pavainzi vaita masmall house vazhinji vaizvibhalansisa taking good care of both families, and it's true. Pamwe vaizoziva zvesmall house panofa baba. Why? Because they did zvinhu nemazvo. They handled their businesses well. Now vedu ava havana that. One, mawiki and lazy men. Two, most of my marriages akatomiswa nevakadzi ndo vatoo strong and brainstormers mudzimba. Saka shandi nema-hubby babies edu aya. Tuma babies toda kuspoon feedwa and kuzoda kupiwa ubaba apa ari mumapitcoat. Isiwamwe takatopinda mamarriage momwe nechamupidigori tiri happy thinking kuti it was going to be blissful say our moms. Lol takazvisiya 4 years muchete. Ndochokwadi zvacho. Aiwa. We have so many ladies vachizochema kuti murume wangu anyenga because murume wacho akanyenga anobva aenda kumbate cheuki akuchema kusimola usuku kumbate cheuki but kudhara zvatagwana nemunyora zveshuwa baba vaigona kuita girlfriend ka vaizaiona pamwe baba vafa kuchinzi tine mwana vakosika zvioni
Wango bana be dongo singazvoni because vaibhalansisa. Vana vasina need kufungwa kuti sei mari sikuya sei ine nzara pamwe no vaidla vachiguta saka naizvozvo vasina need kunotsvaka kuti chii chingave chiri kuitika kunzoko kanoona zvaizvozvo muri pakata girlfriend pasina kunenge wazvibata because mari yechingwa hachasii mari yenyama hachasii yakuita avabhalansisi saka imi guys tochikwa yandizivi asi anyway tongotaura zvatagwa zvakare izvo zvokuti what works for you might not work for me ende musatedzera zvekutagwa neni kana zvitagwa naLucinda zvitagwa nani atika umwe nomwe zvake zvinodii zvinomushandira kumaoko iwe ndounoziva munhu wako andiona ndounoziva pawakabva pawakapinda surely haudzi Gwinesu because umwe wacho ane 20 years ari mumarriage andika yataka kunetsa the last 5 years unoziva munhu wako usatimuzivi umwe ndiye akapinda manager ane 2 years apinda 3 years andika muchiri kudzidzana nemunhu wako hausati wakumuziva andiwazviona so zvinonetsa kuti titaure asi ndacho kuti panyaya dzemari apa andika mukadzi itawo homwe yako isina baba mukati hati muri kuzwa itawo homwe yako isina baba mukati yako iwe yekuti kana kuri kuti zvamuka zvakanzipa jamangwana hauuyi kusvovinda kuti ende ndipewo tiketi ramahara rekuti munindise kumusha nokuti baba havazodai unongotora shimani chako chakatsokera chichakwira bhazi rakuenda kumba kwenyu handiwana kana kungosunduruka kutsvaka life yako apa iko zvino tikabvunza zvekuti muri mumarriage mese vangani vane kana matuma savings paside mese muri apa imini vangani vakadzi vane masavings paside tinokwanisa kuwana paine kana less than 30 vazhinji havana kana cent asi vanavo vari mumarriages animaona because chokwadi kana musina tinodzidza kubva kumaexperience evamwe vanhu we learn from the experiences of other people handiti kana mumwe mukadzi mukuru achigona kuuya pana chichema cheduwe ndipatsirei uone kutenga vanhu vamwe vanovatengera hupfu pano ipo vangani vanhu vavavatengera magetsi pano asiwa murume akuda aenda vangani saka iwewo chinoita kuti uri special zvokuti haugoni kuzopfuma 1 day chiyo kuti vedu nditengerewo magetsi zvinhu zvabudget chii it can not only happen kana uine kasavings kangu kutotara kuti alright guys inini murume akabuda akaenda asi ndine ka 10,000 kangu ndibatsirewo mazana kuti ndingatanga chii chekuti handinyuri yes animaona then we talk because unako kupira 1,500 rands 1,500 rands asongogara nemurume uchishandurwa every day unoshandurwa every day the only joint account ingatoshanda sisimelika ndeye kuti i-joint account yamunovhura mese inoda yekuti amudhirowe mari munhu one haakwanise kudhirowa mari munofanira kusaina mese muri 2 that's the only joint account ingatoshanda kwete iye yekuti muri kuisa mari pasaidi kudai woti tiri kusevha kana mari yekutenga tomboti fridge toda kutenga fridge amangwana munhu atenga matai unoona munhu aenda kunomwa doro madentonaiseo yes it's me. Do you want to put me on loudspeaker? I want yes, to tell you something. loudspeaker. Don't put me on loudspeaker, please. I want to tell you something. Yeah. All right. Okay. pakaipa guys hazvina kana kutombomira musha regai ndikudzei guys sisimeli vachiri pamute kudai varichitaura nakola munoziva kuti inini there was once yandakambotaura nemwe munhu ari real estate agent akati munobvunza kuti imwe nyaya yekumadiaspora and kana nchiti diaspora I mean anyone ari kugara kumba ari kugara out of Zimbabwe munoziva kuti pange panonyura vanhu ndepapi panyaya dzereal estate dzekutenga dzemamortgages unoziva kuti guys ndakavhunduka ini zvakatondichinja zvekuti when I talk to this person akati unoziva kuti will chai vanhu itai mawill ndikudze pamaassets apa munhu ita will yako yakazvimirira yega
because pakutenga dzimba paipai vari diaspora munoziva kuti pamwe kutenga imba unenge une mortgage kana yakanzi pa20 years anditi pamunenge muchitenga paipai everything will be nice and rosy anditi but pakati pedu apa who knows kuti in the next 5 years how is your marriage going, where is your marriage going to be standing in the next 5 years? No one does it, no one knows. Hapana anoziya. Saka munhu wiu chaiye munhu ngaite wiu yake. Zvinotyisa izvi. Asi kola nai, kola atifendera nai. Asi chena kola nai. Chidzoka izve. Primo. Exactly. Precious ka trust. Kuteta family trust chaiyo. That's the only way. Otherwise, pakaipa guys. And I don't understand how someone will call during a live and want to talk privately. Kokumirira live, sure vanodherera vamwe. Let's request kuti ndi popotere call. Anzi call atifendera. Nai maskana, energy tangomira tangoti tuzu panapa. Kola. Aiwa. Naiwe kola uri kuziva kuti dzakuma almost 3 AM here kuno. And but guys, also my joint account anoaffecta my credit scores enyu. Hey, Heidi, watch your papa, you are right. Most people don't know that. Most people don't know that my joint account anoaffecta nge credit score. Kola nenyaya yake iri kuonekera. Ndakarambwa ndikabuda ndisina kana spoon chai. Sorry hako Margaret. Zvakaoma. Anzichi pananyoranzi some men pay mortgage. Some men you pay mortgage mbese asi only his name is on the title. On his name is titled. There uchingoshanda kubhadhara mortgage yemurume. Now I understand why others do their own mortgage separate and build back home. Chokwadi. Panonyura vanhu. Because sometimes when it comes to kana kutoti deposit chaiye putting a deposit down yekutenga imba. Obviously my marriage unotoona kuti sometimes vamwe vakadzika they earn more than varume vavo. Iyo ndiwaisa mari yakawanda yeringi yedeposit. Uri kubhadhara mai mwana. Ozona haikona kutaura. Kunenge iri trust zvenhama inini anenge atrusta munhu. Ati murume wangu tiri tese tiri kutenga imba tese. Asiwo chazvakanakira ndechekuti whatever goes wrong nyange vakarambana she's entitled to half that money vakatengesa imba iyoyo. Saka she shouldn't worry because imba iyoyo ikatengeswa it doesn't matter whether
It ane doesn't. zita haana zita. She's entitled to the money. She's entitled. Yeah, she's entitled. Saka izvozvo zvitoripo haana chaanoluza. Manje unozwa kuti my sister kunoku ka kune imwe nhingi kunoku kwaita dambudziko kwandiri kunoku. Do you know kuti kunoku like kunoku New Zealand zvinhu ngazvikotaurwa sezvazviri. Tine group redu revakadzi handiti. We've got a women's group here kuZimbabwe and there's a lot of new Zimbabweans wakauya kunoku. North or South Island? North. Okay. Tauranga. Lava hanzi 3 AM hausi kumutsa murume here. Aiwa kana. Ndatobvako ndinodzingwa asikana kunzi matanga kwasisimiri. Nachitoshaya hope zvangu. So you were saying what's happening? Unozati kunoku like kwakanyora munhu anonymously. And they were saying kuti saka what happened is kuti in the last 2 years there's a lot of Zimbabweans that came here as well. A lot. This later vanyora kuti inini guys ndiri kutambura. Ndaifunga kuti life yedu ichachinja when I come to New Zealand. But zvakaoma. Ndaifunga kuti munhu achachinja but I'm being abused zvikutodaro. You know? Tikarwadziwa kuti you know, and the worst thing is kuti she wrote anonymously. And it is like we did but my name iyo kola I know kuti tine nhamotosi kokuzosarudzawo panenge pakaungana vanhu vachitaura mamanzi hamusi kuzoba here kwakwaima hamuchabvi here muri kufira palaivi muri kufira palaivi here. Alright, chinzwai Kola has been married for 30 years. Kola varorwa 30 years. Vakarorwa vachiri kamwana kadiki kuzvi19 uku. Handitika. And then ndobva vapindawo kudiaspora. Vaendawo kudiaspora papaya bvawo murume ambosarawo. Handitika vachigadzikadza pepa. Vari kadiki remember. Ndobva vauya kuno saka pakuuya kuinda kwavakaita kudiaspora. Vakasvika bva vasvikawo vakangwara vakadino. Pasina kuenda kuchikoro handika saka now varipo kuno papaya remember kuti mapepa aiti zvokumhanyaka and vatava kuwa zvinyaya zvichibuda nekupi kutara munhu ane 30 years ari marriage handika makore apa vakasvika kuwa zvinyaya vari kunoka vachigadzira mapepa kuti kumusha kumurume adai zvakabvaita kuti vaite eye opener vatikurumizei kuti ngwarei saka chero pavakaita mari dzavo vakafanira kutenga chuma kudhara kwaishandika nditi zvima assets zvavo vatenga zvima assets zvavo murume pakazouya kunoko papazoita auya kunoko auya handiti right muUK mune varume vanoti ini kuZimbabwe ndakandiri bank manager saka ndinokuda pasina kunoshanda kubank ndiri manager haadi kuenda kuwarehouse haachazivi kuti kuya kuno kuUK kuya kana kuti kwanda kwavaida vachikuri hakusi kudiwa bank manager hakuna basa rakuona bank manager because variko vakaitawo zvebanking plus kubank hakuna mari meli mwanangu munin'ina wangu even kuita bank teller chaya haatambiri mari sakiara aiwa handi munoziva kuti kuZimbabwe zvakasiyana manje kuZimbabwe mabanking tellers mabank managers anga ane mari saka kachiya kuno remember kupinda anoda basa rekunogara pacheya achirola ari pacheya achiti ndiri bank manager achitaura naCastama achia kunoka chindi kutsvaga basa rangu haadi chero basa meanwhile you are the lady ari kuenda kubasa ndokushanda ndokukavha zvese ari kunotsvaga basa rangu ozoona kuti ndikudla ndikuchengetwa mabhills ari kubhadharwa ndikuitirwa zvese andimona basa riyana ndari kuda harisi kubuda handika otoona kuti saka kunogarika ndogona kutosora ndi paplaystation ndogona kusora ndiona asinaaaubona mafire stick handiona mai achishanda ika tiri kungodya ndete wati 6 months chingodya chingochengeta zvakanaka pano simbe rapinda basa rangu handiridi onzi kauya usi oti moyo kunogwadza handiri kwanisi ndakaenda kuchikoro zvasiyana ka hati kuziva kuti zvasiyana pa zvakasiyana handimona hadi kuenda kuwarehouse mai nhiya muchitanga mundime ndokutogora patopic endipapo mai nhiya nditotanga muchiti wakai marriage yangu muchienda kubasa muchikabva pese ivo vari kuba vakasema kuma mudenga uchidzoka havabiki
Vane vachibva kuAfrica vachashara kuti ndine nzara. Uri kupinda kubva kuchipimo wasora wakamira woti ndine nzara. Wakuenda futi zvekunoita pasitop apa kunovabikira asi vaswera varimo vari panhingi paPlaystation handi kana kuti paFire Stick vachiona chibhora. Handika usiku vapedza wakunogeza kuti gandinovata handiona uchinovata mubhedha uya vakutakanisa ruoko rwavo vakuda kunokubata-bata handika kuti vachikushandura. Ivoamabiro kadai mangwana wamuka makusenda kaipa kulokofuti sati waita kudzimira nimbo uchidambura handika tongoda kubva kuteni sati waita womuka wogeza wosiya kuda wavabikira breakfast woenda ichava line wabva kuzimbabwe ava varipo vakoma mutaraini vakasikana chirita muchokwadi vakadzakara mucomment section varume vakabva kuzimbabwe izvi mimwe masiwo esida zvaviri kuita right now vakagara muzimbabwe kuti go havasi kushanda because havisi kutsvaga basa rangu rekudhiraivha ini ndati dhiraivha makombi kuzimbabwe saka ndokutsvaga basa rangu rekudhiraivha zvino kuna makombi hamuna ndada kuzodhiraivha kupi ini ndaidhiraivha saka ndotsvaga basa rangu ndaidhiraivha magonyeti license yoda kuchinjwa nditika idzi dzekuzimbabwe dzavadzidi saka ndichamboona kuti ndafambira nyaya dzekuti ndiite license iyo yemuno akagara iwe ndori kuchokoda uri one paya then later on azouya murume uyaya akuti basa ravo tanga kuwanikwa karavari kudai ratidza kuwanikwa rari kuda chienda kuti akarimwe basa rese aiwa ndingangoitichera rimwe basa handingaiti handika pakusura kagara pamba une shamwari dzako mundibatise ndikunareta story. I'm just narrating a story but ndikuichinja kuti chi isazota obvious kune vanoziva handimaona but inyaya yakashitaura then paya shamwari dzako hadzina basa nadzo kuti kuchi wauya waunza munhu akutodawo baba shamwari dzako padzinoya chikutsvaga wasipo vakutopindira shamwari dzako dziya vatirana navo manje so vose vachivata shamwari dzako dzedza vachidanana navo and ivo hausi kuziva chinhu mainyaya kuti kuti ndibhururu wangu ka handiona hausi kuziva chinhu unozoudzwa nevamwe vanokunze nekuti kuti iwe uri kumbodzira kuti vanenge uri basa pesoti uchashandira munhu uyo ari kudai nabhururu wako handiona zvonetsa paya ipapo muri kublema munoblema varume handiti munoti varume mapenzi varume havaiti varume chi adanana nemunhu ndiyanapa vese vakadzi tini mapenzi as well. How do you that kumurume weshamwari yako vanodaro vakadzi ende varume vachidaro koye murume how do you do that kumukadzi wako aiwa handisi kumureverera but I'm just going to kune shamwari kuti honestly who does that kune shamwari yake vari kuzviita munhu vaibvita muno vakazviita muno muuk yemuuk yema20 plus yes yekuti 30 plus infact handimaona then murume asvika pakutochucha nechihure hani mukudzwa mainiya tsvaga basa haasi kuda handika iko zvinezvi madha vasvika pakuti you know what vana vangu vese vatoroorwawo vatove nelife dzavo vatokura handi ndasara baba havachinji pavane makore mangari tiri kudo havasida kuchinja kushanda havari kudii handika vanongoda kungofamba vachihura kamari kavanenge vangoti vabata vadai so kuenda kutsvaga magirlfriends ini chisafa ndakana tunhu twangu muno chibudai muno vakunyara kuti vanoonekwa manje kuti handina china vari kurambirapo nokuti havana zvakaita chino uyu akaita zvinhu zvakaita akangatoona kuti symptom akaitokanyarira kuti zi iko zvino chibudai vari kurambirapo nokuti vakabvira vangobuda vakuraka vafunga havana chavanaa kuvangoswe chinhu zveyamukadzi ndiye aita zvese izvi vanoonekwa saka vari kurambira handimaona saka varume chaivo vasikana ngavaimbope mapisa zvako iwe fombi une 5 years but anyway stages kune vamwe sakati tanzania vane dzavo dziri blissful antika and lovely hakuna marriage iri blissful vanonyepa hakuna marriage iri blissful hakuna there is no blissful marriage neamukajoinini saka sekuru havachadi kubuda vakunyaraka kuti ndionekwe nevanhu kumwe vachiita mbinga mushoko vachiti vakabata mari vanga vane zvimagirlfriend zvekumusha vachidini vachiti vakabata mari yemukadzi votumbira zvigirlfriend zvokumusha zvezvazvo vakasiya kudhara zvezvo handi mukadzi ako chichibuda kamanje vakurambira paya kuti vanyanzo kuonekwa kuti havana kana chino but tichida kutaura chokwadi chizere guys vakadzi vakawanda tinovhara mauri emudzimba dzedu believe it or not hakuna murume
anoziva kuti kapu yemumba yakadambuka mabato bamakuda vakapumanyiwani vashoma. Hakuna varume vakawanda vanoziva kuti blanketi riri mumba umu rasefeka pakuda blanketi. Ukitenga firiji chaiyo, anenge achida kuti utenge kafiriji kanga kakadaiwo kane chiwando kaka. Unotambisa mari ati firiji here. You want to know. Ndikuda kutenga chinhu changu chakanaka. Uchitenga TV unongozitenga chiro chitivi chawatenga achikuona here. Ndotaura kuti no, ndikumaisana nevamwe. Vakadzi vakawanda vakuita musoro kudzimba dzavo. It's disappointment yevarume ivavo vatinavo vanoti disappoint. Handimaona. Right. Let me address ndichitaura kuti unogona kuita varume murume kuti anenge achitambira mari yakawanda. Ndakukudzai yakawandisa. Anotambira mari yakawanda akadzidza nefunda nezvese, but he is useless. Pakuti hagoni kuplana. Andika yake mari inogona kutoperera muzvosina nebasa rese iyoyo. Handimaona. But because there is mukadzi ari paside ane brain. Handimaona. Uchamira woita ichi ukabva ichi woita ichi woita zvinhu zvako iye haazvioni. Haatozvioni kuti one day pane chandingachiona. Handimaona. Saka vakadzi vakangwara anobva asimuka kamari kakanopiwa po oseva otenga tablecloth oseva otenga maspoon vakadzi tinovhadzisa zvabhurugwa rekupfeka womutengera iye because ukasamutengera hafungi kuti mabhurugwa angu apera. Ndoda kuti toda bhurugwa rimwe iwe ndotoda kuti murume wangu ashama ndikandotengera munhu uyu andika wamutengera bhurugwa rekupfeka iro anoda kunohura nebhurugwa rakwamutengera anoda kunonyenga nepenti wakamutengera yonokurwa nemukadzi. You are saying reality. Handimaona. Unokurwa nemukadzi penti yawakatenga iwewe. Handimazviona. Saka nometa varume vaita mari dzakawanda zvakadini munhu ane brain mukadzi. Kana mukadzi ukasafunga kuti iko zvino zvinoita totenga ndida kunotenga imba ndikutomanidzira kuti ngakutengwe imba tine mukana hazvifungi because anga achikofunga kuti hameno zvishandira zvakada zvichaita sei kana zvichadini. Handimaona. So I'm just trying to put a point across yekuti kana murume achitambira mari yakawanda akadaro achibata achiza kuti musoro nemari yake chiimagine mari yaunenge wasanganisa iwe naiye womupa kuti chichengeta imi baba inoita musoro here. Inoita musoro here. Ari yega mari yake anopinda pesipi yake handikapera kwemwedzi pesipi yake inouya ine mari yekuti unotovhunduka iwe usingaizivi mari yacho kaona unovhunduka handika but mari iyoyo anogona kuipedza within 3 weeks because anenge achitozikanwa ari comrade anenge achizikanwa ari champion mabhawa pai munhu wesati munanzva because azikanwa kuti akasvika bhawa vauya vatengi vedoro kana varidze mabhawa anomuziva anotomupa doro netebhu akapiwa tebhu mubhawa rine expensive because azati kana achinge uyu ane mari anobhadhara but kumba kwake hakuna chekugara. Saka auzoticha titi vatanidze mari iwe wobvuma kunzi tiisa mari muaccount mangu tiseve pane chinobuda iyi yake ari kutadza kuiku yake ega arikwanisa kuti ameno ari kutadza. Vakawanda vakadzi mudzimba umu makavhara maburi makabvisa kuti panda kutengwa imba panda kutengwa stand pavakwe panda kuitwa chino unotomira semukadzi mumarriage. Guys, even this is now yandinokudza ini advice iya and I'm not regretting it and I will not regret. Achada kundivenga uchandivenga ndezvako izvo but this is the truth. Guys dzangu mumarriage munoda magindagoriya. Handi muri kunzwa kana chiti gindagoriya handisi kuti ida unogwa nemukadzi nemurume chibakera no. Gindagoriya kugona kumira because murume pane mari akaona mari vashoma anotokurega uchitapani akaita kuti ndipe heyo kuno iwe kuzoti mubamenjira zvida kubhalansa hamuna pekuvata hamuna jira hamuna pekugara ndiwo utoita gindagoriya wotomira kuti no mari handikupi andisi kutokupa ndikunodai. Handiona chitore chakati whether bvuma dzari kudika watongozviudza ka as long as chiri kuzobatsira iwe nemhuri yako go into it. I'm going to buy a stand. Ndinotika masabhukuti uziva trono vako uchikuda kudzidzamudzokurima makabeji koko go and do it. Otherwise ukangonyengera kunzi mari tozodai namwari unosvika pakuchembera usina kana chimunda chaunenge waita nokuti anenge achingotora mari. Shandisa njere ndochigindagoriya chatitaura. Handimaona. Use your brains. Usapinda kunjikungosora chingobvadzwa nevarume vane sweet tongue. The sweet tongue as zvokuti unosvika pakuti relax to go relax kudai so. Handiona. Achikupedza.
chokwadi. Edina gwinda gori arakutsara zita ragwinda gori rekuru rekugwa utotadza kutonwisisa point yako yandikubata. Gwinda gori rekuti kachawamira gwinda gori beke down chawatofunga kuti chandinotora ndikuita ndinototenga chakati nemari handisi kukupa ndizvo zvautotenga izvozvo chiri kubheke anozotoona chavepo kana wazotenga kuti ndakatenga musha uya stand yavepo anoona ndiye kuti namba wanofamba chiziva kuti ndakatenga stand ndakazotenga stand asi akakachiramba kuti stand itengwe airamba atiti ndipe mari yekuti anodya iwe ukadoti gwinda gori achiti kutaura ichocho andiona wapedza wavakaandikati my house vatonzi uyai kupitwa house tour yes wakapulana ukavaka iwe nemari yezvenharo musingataudzani kuita zvenharo kuti vana vachinge vasiya pai kana ukafa nhasi vacho tinogara pai kana apedza anenga kuti mi sezvinongoita pavana mukana muchisa varume vari selfish mwana akagona anonzi mwana wangu akakuita musikanzwa kunonzi mwana wako mwana wangu huro akagona kunonzi mwana wangu uyaimo mwana wangu anogona chikoro ndo zvavari varume. In other words, I'm just saying kuti zvekuita majoint accounts itai kana mune yemasignature 2 ya ekuti signature yako signature yangu hakuna anotora marume asipo muita izvozvo kana mukasaurayana kuti umwe atore mari iyoyo kana yawanda unogona kufaka kuti akafanira ngasara ari one so beneficiaries akanongonopiwa nedeath certificate ane maona. So otherwise nokuti varume kutaura chokwadi mukawaiti kuti machemberi takuzokudzai takapinda nepakawanda handisi kureva kuti pandakapinda napo newewo chapapinda aiwa unogona kusapapinda zvachose pandakapinda napo asi unogona kupapinda futi pandakapinda napo saka zviri both ways harimona zviri both ways unogona kupapinda unogona kusapapinda pamanga muri pamute ndakandatanga kutaura imwe nyaya iri kunoko kusaidi kwedu kunoko anditi imimi you talk to vanhu vakawanda vari kunoko vamwe vari kuaustralia itosimbotaura zviye zvekuti handiti munoona kuti New Zealand neaustralia panyau dzeimmigration they are mostly nhingi academic countries zvezvekuti unopinda nechikoro nemaskills ako handiti munhu ane mapepa ake kubva vane madegree vane machichi handiti zvino manje dambudziko raitika kunoko sisimeli isisu kunoko nandichati isisu kunoko tine group redu remadzimai handiti ekuzimbabwe saka in the past I will say in the past 2 to 3 years kwakauya vanhu vakawanda stereki kunoko vanobva kuzimbabwe vamwe vachibva directly kuzimbabwe vamwe vachibva kupi nepasouth africa ndobva kwanyorwa anonymously nemwe mukadzi akati inini gaizika ndatambura ndatambura kunoko ndaifunga kuti murume wangu achachinja zvatinenge tamuvha kunoko but zvatova wese handichaziva kuti ndoita sei ndakutofunga kuti sei kupota ndichisaka mari paside ndidzokera hangu kumusha handiti do you know kuti sisimeli pakanyorwa nyaya iyoyo ka in 2 days takagumisira tane 6-7 cases and all of them vanhu vanyowana handiti saka zvinoitika manje kunoko zvakada kuita ngeopposite nezviri kuitika kupi kuuk because kuuk ati kuuk kwenyu mostly vakadzi ndo vari kutanga kuuya vozonza varume manje kunoko varume vazhinji ndo vanotanga kuuya vozonza vakadzi vavo saka tiri kunetsa idzo nyaya dzeabuse idzodzidzi dzatiri kutaura munhu ame mwana because zvakaoma because some of them are failing to adapt muri kuona nyaya yekuti unotoona kuti vamwe vacho naitotaura kutoti munhu auya kunoko because vajaira handimana kuti kuSouth Africa mafara anenge ariko jawi kuZimbabwe mafara ariko vanhu vachifara akada kuenda patavern apa akada kuita sei handiti zvichidaro but when they come here manje kunoko kwato nedambudziko rekutoti kuno varume sisimerika vari kuabuse vakadzi vavo mudzimba just because munhu akusvotwa nekugara pamba here nekuenda kubasa achidzoka kana kuti ochipedzera shungu pamwana wevaridzi zvekutoti kutaura kwandiri kuita kunoko nezvitakatosita vamwe maprofessionals neisisiwo tagara kunoko kutopa vamwe manhenge macontacts ekutoti iwe
kana zvanyanyisa kurema anditi, ende it's anonymous. Kana zvanyanya kurema pane women's refugee, pane vanobatsira, pane zvakati, ita zvakati nezvakati nezvakati anditi. Saka guys, andidi kukunyeberai. Marriage chaichai marriage zvakaoma sikana, hatidi kunyepa. Marriage complex. Marriage complex. Diaspora marriage complexity. It says it all. It's a lot. It says it all. It's a lot. I think what the most important thing Panyaze says is good. As a woman, you need to be empowered somehow. Yes. Because if you are not empowered, the journey will be very tough for you. Very tough for you. I get worried. Nemunhu anoita comfortable, munhu wechikazi unoita comfortable kungogara ako akangoti baba vachaita wana chaunoita iwewe chinokupawo chouviri nepasaidi. Because guys, zvinogona kunge zviri zvese zviri rose, ko iye wacho namurume wacho akafa uchaita sei naye asikana? Uchaita sei nevana? The only thing that I was saying mazana anombofa here anobuda ongoenda kune umwe mukadzi zvapera. Akafa kana kuti akakusiya unotangira pai? Because vazhinji vechokwadi Sisinelli hide me. Just to add on, mother doesn't know anything. I come here 2002, worked alone. I took my daughter 2005. My husband came 2007. During my 5 years alone, I bought 2 houses. When he came, he didn't want to work for a while, abusing me. When he started working, he started sending money to girlfriends in Zimbabwe. Before, I have since asked him for divorce. He is refusing. He is the one that refuses to do joint accounts. I do things alone privately. I still don't pay enough respect for joint account to Burumo. Because when they have joint accounts, you can just chat somebody or negotiate. Right? My sister, I do anyora wakangwara stereki. The other one, I wish it ndisiri kubata ndaikwira palive ndiri kuvira neshungu real life experiences. Ndaibirwa mari yefizi yemwana to sponsor girlfriends. Apa, I was the main breadwinner, earning almost double his salary. My way. This is somebody. Mari yefizi yemwana wenyu. Otomba mariwo iye. Kuti afadze munhu kuti aise mari pa network yevadonidza kuti aise mari pa world remit afadze ma girlfriends mari yeschool fees moti kwa joint account chaimoga guys chaimoga joint mari yeschool fees yemwana wenyu iye oitora mari iyoyo oenda nayo kunhingikiri onoseri oisa world remit. Andibona. Andimashona. Saka imagine guys. Imagine. Guys. And inini ndirichikoza kuti mangwana tiavoide kuti unozviuraya umwa mapirisi wofa nokuti unenge usina kusimba hana wasangana nazvo izvo zviwira vanhu kana kuti wamene zvinoitika handiwaona. Marriage is a beautiful thing, guys. Don't get me wrong and don't get me twisted. Marriage is a beautiful thing. And we married our best friends, guys, but these best friends, they betray us sometimes. And we married our we are friends, best of friends with our husbands, but as friends, the total friend met from them. I'm talking about
Somebody else betting friend no good betrayer. Our friends betrays us as well. But do you know what the funny thing is? Kuti vanhu vanokonzeresa zvese izvozvo tisi vakadzi futi. Mari inotorwa nemurume ichinodyiwa nemumwe mukadzi. Mukadzi akabudiswa mumba nemumwe mukadzi. It's yeah, varume they are bad and whatever. How about us? Tine moyo yakakasharara. What do we say about ourselves? It's bad. But munadeka tiza kunyatso kurespecta marriage yake pekutanga murume. Mukadzi anemwe mukadzi andiziva nenene ane nazvo umwanike kutati ndiri hure ndikuda kudya mari. I just want money. Koshamwari dziri kuuya kumunhu akauyiswa ari kuchengetwa. Ipapo pane era manje. Papo pane era chaiko chaiko. Mozoti kana vanhu vopuwa chokumashure chokuti vasadhota moti vanhu vakashata. Chiriko here. Nechiriko chiri chishuwa vanhu vambopuwa chinhu chokuti vasadhota icho chichi vakawanda vambotambura. I think zvingatobatsira. Because vakawanda vari kushungurudzika vasikataura chokwadi. Vari kushungurudzika. Kana usinganzwi shamwari yako tsitsi kusvika pakadaro. I don't know kuti uri munhu akaita sei. Ungati murume chaitengesa imba. Ende handiti tiri kutaura kuti varume vakashata. What are we doing as mothers kuvana vedu vakomana? Because this is tine vana vakomana. And this will be a topic which will continue forever and ever. What are we doing as mothers? Kuti vana vedu vave better people. Pakaipa. Ndipo pakatozotaura also zvakare kuti regai kubatira varume nekuita mimba. Kuti hanzi ndaita nhumbu. Kuda kuti ndipinde marriage because ndave nenhumbu. Unoipinda but kunonovava haugari. Because wakabatira munhu nenhumbu angasingadi kuroora. Angasingadi kuroora. Unonoivava imba urimo muchiti ndindapinda handazogara. Munonovava. But don't get me wrong, marriage is a beautiful thing. Antika, marriage is a beautiful thing. Vanhu vanodanana mudzimba umu, tinodanana, tinoseka, tinofara, tinodai. Asi when it comes to money, me, I have my savings. Vana vedu vakomana, what are we teaching them about marriage, about mukadzi wauchanorora, about the respect of mukadzi waukunorora? Because this is going to be an ongoing problem. Ifuna single mother ndiyo mberi manje. Kuti mwana wangu hazonzwai, mwana wangu hanzwai. Ataura yeso kuzakakati yes, it's better made. Ina say kuti change starts with us. Kutotanga kutodzidzisaiwo vana vacho navakomana kuti munhu rume ita so uchimudzidzisawo. Ende kuti vamwe vanaka vamwe vanoona sometimes some of the good men munobvunza kuti some of the good men manje they are good men because of the way they've seen their mothers suffer. Yes. Mumwe anotozoita a good man because anenge akakura achiona baba vari useless. Ochitozobvunza kuti mwana vaneta kuchirombesa baba kuti bongo vaidai saka nini pakudai. Exactly. Handi mataura nyaya yenhumbu kuti musanikirorwe nekuda kwepregnancy. Ini ndowedzera futi ndichiti vana mai vabereki ngatisafose vana pavasiri kudiwa nekuti mwana aita nhumbu. Don't force your girl into marriage. Ndochipindawo ndichiti munin'ina vaya vanorambidza vana kuti vasaenda kunopuwa child whatever protection and whatever, it doesn't work. Kana mwana atosvika zera rekuti wakuziva zvaari kuita chitomuregai because ndopa achazoita nhumbu yaashaenda kunogara nemunhu waasiri kumuda. It's not easy as you are saying it, man. It's not easy. It's not easy. But you want to avoid the situation like this. You want to avoid a situation like this, and the only way you can avoid it is mwana wako asaenda kunororerwa nhumbu.
ndizvo hazvo but zvakaoma guys kuti utore mwana wako musikana kuti ndakwenda naye kuclinic kuti mubaye idhepo hakusi kumupa passport kuti chinyatsaurara here nevakomana. inangu not really ini kwandiri not really kwete kuzoti dhepo hayo because we know ma-effects edhepo kuti sometimes inobva yamisa period what chichi handiti but vazhinji vaprofessionals contraceptive kumwana musikana mudiki ukugara nemwana wako mumba meli uine mwana wako you know mwana wako kana mwana ava sexually active uchizviziva you don't expect kuti mwana achashandisa condom all the time saka ndo paanozoguma onogara nemunhu waasingadi because mwana atova nenhumbu handiti vaita vachinakirwa zviya zvandambokudza kuti mizwa haibatsiri chinhu it's a 2 minutes whatever 2 minutes nodo thing zvatopfuura ende pamwe angorara nemunhu wanga achitamba naye whatever kuclub and whatever and that whatever and then nhumbi yabva yaita and then kwakunogara naye ndiye uya wamamchitaura mamchinzi akataurwa anga aitaurwa kwa32 da kuti ndakagara naye kubva ane makore 18 ndisingamudi because you think kuti waita nhumbu yaita baba vemwana ngavagare nemwana wavo saka what can we do? That's what I'm saying. Imimi kuti zvizoitendi whatever handisi kuti hazviiti handati hazviiti mivakoma ndati pakaoma ipapo zvinoita but pakaoma kuti ndiyezotora mwana kuti ndozvo zvazvinokuitazvo but zve zvakangoomawo somubereki womwana but hapana chaungaita because either way achangorara navo saka because if you look at it like that uchiri kungodzokera our traditional thing yekuti varume the head of the family and vanoti pano ndepangu. We have to stay with that one. But if we are moving with times, takufamba nenguva. Mwana wako kana akuchanga kurara nevanhu, uchimutaura kuti mwana wangu nhumba isi inokuroreswa. Azvo zvinoita kuti uwanikwe. And I'm not encouraging you kuti uite mimba. Please don't have mwana pasina baba vake. And then what I've seen zvakadomera kuti handide kubaisa right. Amen. And remember that sometimes sisimeli azvinei nekuti isisu mai ndisi toenda kunobaisa because ma-western worlds aya vanozvitaura kakunoko inangu handiziva hangu about other countries but kunoko mwana I think vana from 15 vanotoenda kuma-family clinic uku vachinonikina unenge uchitoenda ndatobwena ndichinobaiwawo chinoitwawo zvangu zvecontraception ndikatoona vanasikana vangu vari mumauniform vayazotora mapirisi avo. Uchipinda kwachona mwana wako ane 14 years akaenda mapirisi efamily planning apo. But which is better? Okay, this is the scenario. Which is better? Mwana wako ouya nenhumbu kumba. Then talk to them about this sex thing. I think it's better, but hey. Oya nenhumbu kumba. Then ona kuti kumba hakusi kugarika. Oenda ongonogara nemunhu uya because of the pregnancy. And munhu uya pamwe anongomutambira for that time ata hamudi ozomurisenda for the rest of his life. Mwana wako ochitanga kuona namo from the beginning. Pane kuti mwana ngaziva hake kuti nhumbu haisi yonoita kuti vanhu varoorane. Zvekuchati sex before marriage itatanga tazvidzidzisa vana ngavadzidziswe vana ngavadii. Variko zviri kuitika ende vana vari kuitwawo sex before marriage variko vari kuzvibata. But nezvavanosangana nazvo kuchikoro nezvavanosangana nazvo kupi zvakutoita kunge competition kuti uzive kuti zvaita sei. Zvino manje my sister knows that inini culture yatakayemura kuma-in-law kwangu kuCongo. Do you know kuti ndakati wow, this is very impressive. Do you know guys kuti kuCongo mwana akaita nhumbu asina kuroorwa handiti havarodze mwana ane nhumbu. Vanozvichengetera mwana wavo musikana kusvika mwana azvarwa. Zvekutizira zvezvo havazviiti. Vanozvichengetera mwana wavo kusvika azvarwa
until mwana kana azvarwa imi vekumhuri vekumukomana mave satisfied kuti this child is ours, then they will start to talk about madamage kana kuti zvekuroora. Havarodze zvachose mwana nenhumbu. Pakaipa. Zvakaita hanzvadzi yangu inini. Because ini hanzvadzi yangu, his wife is from Congo. Hanzvadzi yangu vakamitisana kuAustralia uko. Vekusaidi kwavo vakatotudza kutoti mukomana ati nhumbu kudii, but isu kwedu hatirodze zvachose. Mwana kana azvarwa, imimi kana mave satisfied kuti mwana ndewenyu, then we can talk. In Ango, I think I was impressed because it's a good tradition. It protects the girl child and it protects the boy child. Kuti asachengeta mwana asiri wake. Pakaipa idzi topic ini This is a very difficult topic. Let's go and do it. I think sex education is right. It right. Kwari nana vatete, but yes, they should mean to me vatete vacho. Tisana tete but netingoti ngavatore zvinoita. Zvisingaiti indogaitira patine zvotora panapa. Tora zvinokuitira zvisingakuitiri, please don't take it because unoninge zvakataura especially panya dzemarriage zapo. Zvamataura ndozvakuti zvinoshanda kuna ndika zvishande kuna ndiki. Ndochokwadi. Ndochokwadi. Yes, masiziva. Yes, Sisa Meno, let's hope phone yangu haiti ma echoes. Aiwa, you're right. Murise yenyu vamutaka. Ndinofara, ndine munin'ina wangu ari kugara kumba kwangu kwachinda kuchikoro because ndakaona kuti ndibhadhare school fees ari kwamama uko. Unoziva kuti kana munhu ari pamba pako mutoro wacho unonyatsoziva kuti ndewangu, so at least ndobva ndamutora ndikati achigara kusaidi kwangu ndichiziva kuti zvese zvakatarisana neni. Saka it's my stress every day because ndakatoti ndichingobva kumba ndikahwa kuti mwana akugeza. Saka stress ndobva ndagara nemurungu wangu ndikamubvunza because handiti munoziva kuti varungu vanenge vachitokipita vari mudzimba dzevabereki vavo vachiita sei. Ndikagara naye pasi ndikati madam, ndine stress yakadai dai, isi culture yedu inoti zvakati zvakati. Ndobva handiti hakuna zvinhu zvakadaro zvekunzi mwana akabayiwa dhepo anozotadza kuzvara, anenge agara asingatozvari munhu iyeye. Iwewe paunonge wazvara apa wotanga kumwa dhepo, kubayiwa dhepo kana mamapirizi, unotadza nei kuzvara because this is just family planning, haina zvainovhara chibereko chemunhu. This is murungu. Ndobva handiti it's better kuvharidzira nhumbu mwana wako wopedza chikoro and iyewo achimachuwa uchimudzidzisa kuitira kuti asabatira futi zvirwere. Umudzidzisa kuti kana uchienda pabonde unoenda this and this, asi usazviita. Ndiri kukuudza, umudzidzisa kuti ukaenda pabonde nemunhu kune zvirwere zvakati zvakati, depends neage. Akatondipa maages kuti at least waoko uri kutaura ne15 uyu muudze kuti bonde hariitwi, asi iwe tora uindise, ende kana uchinomubayisa taura nemanesi asamuudza kuti nderei. Because ukamuudza kuti nderei iye anobva atoti mukana wavhurwa, saka ndikashanda zvanoshanda. Saka iwe tora munhu unotaura nemanesi womuudza kuti izvi ndechekudzerera tetanus wakura every time uya uchibayiwa nekuti ini ndeendisipo. Izvo zvinoita zvetetanus, izvo zvinoita izvo. Manje unomatiri hazviiti izvozvo manje. Manje kuZimbabwe haamboratidzwi kuti nderei, handiti zvikanzi unonomuti ndere tetanus otonobayiwa tetanus yake iya, saka unenge achiinda paraperera onzi chiinda unobayiwa tetanus iya, iwewo kuno unoshandawo uri free. Vana havataurirwi, umwe anotoita agotadza kukuitira mashura, umwe agoita chero ukaraira zvinengei. Saka isusu uchiona isu varungu tichiintrodusa vana vedu ku family planning, patikangoona kuti atotanga kutevera womugarisa zvekare pasi kuti bonde usaita nenzira dzakadai, usaita nenzira dzakadai. Asi uyu ane 15 ngogara wamuudza kuti usaita bonde
nekuti bonde richakukonzera 1 2 3 richakukonzera futi nhumbu wotadza kupedza chikoro. Chero wainda kunomubaisa tetenasi muudze kuti unoita nhumbu. Kana wazoona kuti akura womuudza kuti please kana uchiita bonde dzivirira. Ukatozviona kuti raitwa bonde unozviona kuti mwana uyu atoite ende anenge oita zvikomana, chimuudza kuti alright waita nharo, chidzivirira utedze usabata nhumbu, usabata zvirwere, unoita 1 2 3 than kuomesa wozosepuraizwa nenhumbu kana nechirwere. True that. Saka ndakatoona kuti kunomubaisa tetenasi zviri nani. But manje mu-first world hamuna zvakadaro manje. Haugoni kumubaisa tetenasi. Hazviiti kuti angonobayiwa tetenasi asingazivi. Hazviiti. Ane marights ake. And hauna waunotaura naye because nesi wacho vachatotanga kubasa kukudza nyaya yeconfidentiality. Yemarights emwana yedu. Saka iyi yakutoda an honest discussion. Mwanangu tinini hangu handidi. Kuti uite go through, I want you kuti upedze chikoro, uite zvaunoda neupenyu hwako, uite whatever. But pamberi apa hapatambwi napapo. Pamberi apa hapatambwi napapo. Inangu I think pa-sex education handidi kunyepa. Ndinototsindidzira because I suffered as a young mother. I really suffered zvekuti it's my worst fear kuti mwana wangu ari a young mother. Saka inangu pa-sex education kutoenda nemwana nekudii. Ende ini chandinoziva the same thing yandataura ma-first world countries kutozvinetsawo zvedu nekutotaura kuti yowe hazvidi kuzvikoro vanotodzidziswa and with their friends they talk about it. Tichitotaura kudai pamwe vanenge vachitokabira mapirizi tisingazivi. Makadi henyu vanhu vaMwari panapa. Tirati inangu ndangopindura pevana apa ndopahangu ndadzika. Inini mavonero angu ndekuti kubaisa mwana handina hangu kuti teedzera zvandiri kutaura vabereki. Get me correct. Kubaisa mwana ndoona sekuti hazvina kunaka. Why? Haufaniri kugara wapreventa mwana kuti asabata nhumbu. Handiti mavona. Zvineka problem kakainako whether we like it or not. Anozopreventa kana azozvara mwana. Kugara wadzivirira chinhu chaasati aita. Inokandira hangu inini hazvindimekeri sense. Vakumbira vakungopedza hangu ndozotaura. Idebate usadzika munina wangu ise debate munango mamupa mukana wekuti aite zvinhu achiziva kuti handiti matomupa mukana mwana inini what a belief what I know kugara naye pasi mwanangu upenyu hunodai mukomana anokuda chaiye anodai haafaniri kudai anodai zviri nani mwana azoita musikanzwa meuchiedza zviri nani mwana azoita zvokurara nevakomana asi wamuudza zviri nani mwana azokundikana neupenyu asi azokubhulemi wamuudza nzira zvakanakira nezvezvakaipira mwana nekuti tachokwadika chakanaka mwana anongofanira kuudzwa chiri wrong mwana anofanira kuudzwa zvichimboitirwei kuti umutyire mwana kudzivirira nhumbu kani kuti uyu ine ndakawitnesa vanhu vakagara vapreventa vakawanda vakatambura mimba ndakavawitnesa vakatotambura vamwezvo zvari kutotambura kuvabata vana vari kutotambura kuvabata vana handiti muri kuona inini watabhilifu mwana ndezvekuti muudze gana nepasi mwana wangu koshesa umbiri wako koshesa zvauri upenyu hwakadai hunodai zvakanaka neizvi zvakaipa ndezvizvi otadza oita failia upenyu hwake iwowo mai uchiedza azive kuti kunoda hangu nemukomana but izvazviitwi asi nekunamatavo nekunamatira vana vake ndapedza tengi nemukana wamandipa ndinotenda hangu
Lucinda. Yes. Mainini. Muri kundidzwa here? Ukunzwika. Ndofunga mbenge wako wanga usamzwiki wako. Iwe mainini iye meli ndiyasiri kunzwika manje. Maini meli awachawikwi. Lucinda. Hello. Sisimela. Sisimela hapo. Wadona